kuti Mwari unotaura, Mwari mupenyu. Kuparidza kwako kwakanaka dai mushumiri achipuwa 1 sermon panguva yega yega. Saka unongoiti kana ndonoparidza panguva unopuwa 1 ndokozoti mangwana unoparidza yadana sei. So unopuwa hobo apa dzinotongoriwo ndidzo bedzi shoma dzandingakupei izvi matitles adzo, but dzakawanda. Water and blood inge mari dzinofudzira kuparidzwa iyi yaane nguva yakareba iri musherefu. Saka hadzisi vhangeri shoma dziripo, dzakati wandei. Pane tori neimwe zvakare inonzi nothing shall be barren isati yaparidzwa. Ndasati yaparidzwa kozoita imwe inonzi Moses and Samuel. Dzese Moses and Samuel ndakaipiwa kudhara, tatikuza ndakaipiwa. Kuti ndobata ipi nhasi Isha anondiudza haamboregera kutitaurira. Izvo ndo zvaanogona manje kuita izvi. Chinongoitika bedzi ndechekuti dzimwe nguva anenge aida kundidzidzisa kuti ini ndisadheerere netiweki, because unoona ungojairira kuti ndinayo inoenda kupi, yobva yajema one day. Musi wainojema unobata shuwa netiweki. Nzara vasati vako netiweki unobata right. Hande tinoverenga bhuku yaJude, toda kubata nhau yeguva raMozisi. Tibate muverengi, ndichakukumbirai kuti muverenge zvakakwenenzverwa nhasi, because vhangeri yedu ini yakanyanya kuiswa mumazwi manyorerwo akaitwa kupfuura content yamazwi yacho. Saka we need to really grasp the writing, the narrative technique yakanyorwa nayo mavhesi iwaya. Saka tichakuiverenga Jude yacho kubva painotangira. Ndichada kukumbiraiwo imi kuti muite mwoyo murefu. Tichiverenga kusvika pavhesi 19. Kana yaverengwa kusvika pavhesi 19, tichazoda kunotsvaga kuti guva raMozisi kudii kwaro. Guva raMozisi kudii kwaro. Our major issue is not about the grave of Moses. It's about the death of Moses. Amen. But the death of Moses ends neguva raMozisi. Yes. Amen. Uye tikabata kuti ufu hwaMozisi hwakamira sei, tichaitirwa zvakanaka pakuzodzidza chakavanzika chiri muvhangeri yatiinayo nhasi, chatichabatsirika pachiri kana tanzwisisa the manner in which Moses died. Saka verengai kubva pavhesi 1 Jude, ichapter imwe chete kusvika pavhesi 19. Jude, muranda waJesu Kristu, munun'una waJames, kuna vakadanwa, vakadikanwa muna Mwari Baba, vakachengeterwa Jesu Kristu, ngoni norugare norudo ngazviwanzwe kwamuri. Vadikanwa, ndakati ndichishingaira zvikuru tagidzai. Jude, muranda waJesu Kristu, munun'una waJames, kuna vakadanwa, vakadikanwa muna Mwari Baba, vakachengeterwa Jesu Kristu. Vakadikanwa muna Mwari Baba, vakachengeterwa Jesu Kristu. Now, chenjerai kupfuurwa namazwi akakosha kwazvo. Jude, the servant of Jesus Christ and brother of James, to them that are sanctified by God the Father and preserved in Jesus Christ and called. So what that means when Jude, muranda waJesu Kristu,
munun'una waJames, kuna vakadanwa vakadikanwa muna Mwari Baba. Vakadikanwa muna Mwari Baba. Zvisi kubuda zvisi. Rikadai rati vakanatswa naMwari Baba. Gadzirisa ipapo. Jude muranda waJesu Kristu, yes, munun'una waJames, yes, kuna vakadanwa, yes, vakanatswa muna Mwari Baba, yes, vakachengeterwa Jesu Kristu, vakachengeterwa Jesu Kristu. Vakachengetwa muna Jesu Kristu. Katore nzvimbo dzedu toda kuti titonongore zvishoma nezvishoma. Kwete vakachengeterwa Jesu Kristu, they are preserved in Jesus Christ. Moza zvinoitwa mhiripiri. Ini mhiripiri ndoida. Saka pane muIndia anonditengesera mhiripiri. Ndinotodhiraivha kunotsvaka mhiripiri kuIndia yeye. But vasati akamboimira, pozi yakambondivhiringa. Saka ndinongoikava kushanda. But isati yandivhiringa, zvainoitwa iri mugaba replastic kana reglass. Hamene zvavanoita, yoiswa mafuta akawanda. Saka unongoitoinyurura kubva mumafuta so. Uchiisa pai, uchiisa mumuriwo. Ndo vanhu vanogadzira mhiripiri uri kana wakati ndiri shasha wakakupa, unoti handisi shasha. Ndo zvandaita, ndairuma dzenze mumusha dzatsenga hadzindinetse, but dzavo manje hadzisi right. Inosvika mudumbu igopisa dumbu, mudumbu unoinzwa. But kuti isaore mhiripiri vanoisa mafuta. That is how they preserve mhiripiri. Saka iri kuti vanhu vari kunyorerwa neni, inini ndiri muranda waJesu Kristu, James mukoma wangu, Jesu nditenzi wangu. Musazoita mistake, mukandiona ndina Jesu munemba ndiona ndina tenzi, mukandiona ndina James naBlazo. Because pana akanyora uyu munin'ina waJesu ndiye gotwe pavana vakazvarwa naMaria naJosefa. But Jesu vakanga asiri mwana waJosefa. But hapana aizviziva. Saka James ndiye aitedzana naIshe wedu Jesu Kristu panyama pakuzvarwa. Saka nguva yaiparidzwa naIshe vaitoti mukoma wedu anorasika. Vakatozosara vodzidziswa vhangeri nana Johani nana Petros. Murume wewe ndi Mwari wakanga abva kudenga. Hakuna Mwari anoita manin'ina, hapana. Zvikanzi saka tomuti kudii, zvikanzi tiitenzi. Saka achinyora anoda kuti vaimuziva achingoti Jesu ndiBlazo wangu vazive kuti aponeswa atendeuka. Zvikanzi ndiri muranda waJesu Kristu. Amen. Amen. Asi James uyo akanyora bhuku yaJames, pastor wedu uyu James uyu wokusorovhanda wayakanetsa paJerusalem Council yeActs 15 uya ndiBlazo wangu mukoma wangu aizvo hazvigoni kuti tutsvagwe James mukoma wangu chaiye. Because ichokwadi James ndiyo raive dangwe raJosefa. Amen. Mashure make meuya Simon, mashure make mouya Joseph, kobva kwazoya Jude kamufana. Saka kana akatarisa kana James anoti makadii mukoma, but Jesu akasvika anoti Ishe muri Mwari. Zvikanzi ndiri kunyorera vakanatswa naMwari, Mwari Baba, vakachengetedzwa muna Kristu Jesu. Zvichireva kuti Mwari akavatora akavanatsa ndokubva avachengeta, akati kuti ndione vakanaka, ndoprizeka mugaba. Gaba rinonzi chii? Ndosaka Romans 8 ichiti there is therefore now no condemnation to them that are in Christ Jesus. Vari muna Jesu Kristu havana chavanopomerwa, vakachengeterwa Jesu Kristu. Because kupreserva chinhu hunge chichida kuzodiwa, chichida kuzoshandiswa,
chichida kunzi chisaruze value, chichida kunzi chisaruze test. Muridzi wacho achiti zvandachiwana chakaita panguva dzinotevera kuchiwana chakanaka. Saka takachengetwa muna Jesu Kristu, takachengeterwa Jesu Kristu. Aruda kuzotiwana takanaka ndi Jesu wacho. Saka akatichengeta maari. But tiri maari how? The gospel. Amen. Preservation iri kuitwa neagent inonzi gospel. Ndo inopreserve. Saka gospel ndiye Kristu wacho. Handiti? Saka isiyo nyaya handi inayo. Vakachengetwa muna Jesu Kristu vari vakadanwa. Ngoni norugare norudo ngazvivanzwe kwamuri. Wanzirwai ngoni, wanzirwai rugare, wanzirwai rudo zviuye kwamuri imi vakadanwa, vakachengetwa muna Jesu Kristu, vakanatswa naMwari. Yes. Vadikanwa, ndakati ndichishingaira zvikuru kukunyorerai pamusoro pokuponeswa kwedu tose. Hands when I gave all diligence to write unto you of the common salvation. Paam the common hands kuti ruponeso rwemangamanga ari kuti rwakafanana. Wandakapiwa iri ndorwamakapiwa, ndorwakapiwa vari kuKorinde, ndorwakapiwa vari kuDhebhe, nevari kuIkonia, nevari paAntioch. Hakuna akapiwa ruponeso rwuri nani kudarika mumwe. Hakuna akapiwa ruponeso rwuri kumashure kwerwemumwe. Saka mazwana akafanana Ephesians 4. Inoti there is one baptism, there is one hope, there is one calling, there is one spirit, there is one father. Zvese izvo zviri kungoreva kuti ruponeso rwakafanana. Hazvina mhosva unobva kuinyanga, inobva kuhwedza, uye anobva kwamutare, uye anobva kuguruve. Kana wakatenda shoko raMwari, takapiwa ruponeso rwakafanana. Saka tinobva taita vana vaMwari vakafanana. Yes. Ndakaona kuti ndinofanira kukunyorerai. Zvikadzi pakushingaira kwangu ndakaona kuti ndinofanira kukunyorerai futi. Ndichikurayirai kuti murwire kwazvo kutenda kwakadera kupiwa vatsvene kamwe. Ndiri kukurayirai kuti murwe. You should earnestly contend. Kurwa apa hakuna kunyatsobuda zvakanaka mubhebheri shona. Rataura zvekurwa but harina kuburitsa the earnest part of contending. Earnestly contend, kurwa zvakatendeka, kurwa nemwoyo wese, kurwa wakazvipira zvakazara. Irwai nekuzvipira kwose, irwai nemwoyo wese, irwai nekushingaira kwose, muchirwira kutenda. Muchirwira chii? But musakanganwe kuti vanhu vakunyorerwa apa havasi vanhu vakaponeswa. Vanhu vakatoponeswa, vakatochengeterwa Jesu Kristu, vari muna Jesu Kristu. Zvichireva kuti kurwa uku hakusi kurwa kuti vagoponeswa, kurwa kuti vagoramba vakachengeteka muruponeso. Because kana chiri chinhu chakapurizevwa, zvinoreva kuti chinogona kukanganisika chikasapurizevwa. Kana tichiita process yekupurizevha nyama, tinogona kuisa mufiriji, tinogona kuiomesa nesauti, tiri kuipurizevha kuti isashata. Tikasaisa hove dzedu sauti dzigozobva kuMozambique, bakaiwa. Hauridye bakaiwa ukangoripisa pamoto. Takambozviita tiri munowani kwaMutaro. Ndangorisa mumafuta ndobva ndarikanga. Zvikati warigeza rikati ndichigeza chii? Zvikati rakaona sauti, ikati sauti handipa, hana problem nesauti. Ndasa ndambodya bakaiwa. Unorirasa bhigi rakanunira, haridyike. Mawanzira avanoita sauti haasi kuti udye, ndekuti risaore. Kana wakuda kutoridya unotorinyika usiku mvura, rorara ririmo. Kuseni worasa imwe, isa imwe, rinozodyika. Hariswe sauti, even warigeza, ine yakawanda steam. Idea yavo ndeyekuti richengeteke, risaora, riwanikwe richidyika. Saka parikunzi rwirai kutenda, nekuti ambotaura kuti makachengetwa muna Jesu Kristu.
akuda kuzotsanangura process preservation process. Munochengeteka sei zvikati kana muchirwira kutenda. Kutenda kwakadeya kupiwa vatsvene kamwe. Earnestly contend for the faith which was once delivered unto the saints. The faith was delivered unto the saints. Saka papa vanoti, for God so loved the world that whosoever believeth. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth should not perish, but have eternal life. Vale vachikanganwa kuti pakubhilivha hauna kubhilivha kwaunoita kana faith yacho inokutuma kubhilivha isina kudhilivhwa. Kunotoita zvekuuya kutenda uko, hanzi kutenda kwakaita zvekudhilivharwa. Kunotouya nerori rinozorivheza so ropaka roofroda kutenda, robva rapa vanhu kupi kutenda. But vari kupiwa kutenda ndavana vane zvikadzi vatsvene, ndo vakapiwa kutenda. Asi vese kutenda hakupiwe vanhu vese, kunopiwa vasanangurwa. But kwapiwa vatsvene, kutenda kwaita zvekudhilivhwa, kutenda kwaita zvekuuya, kutenda kwaita zvekupiwa vanhu, kunotozoda kurwirwa. Amen. Wakuwana worwa kuti kusaende. Kutenda kwawe wofanira kurwa kuti kurege kutsakatika wozopedzisira usisina. Mukuzvinzwira ndikani? Amen. Na uri kuponeswa haina effort yako. Kunotoita zvekuuya kutenda ngokutambidzwa. Wototanga kuti Bhaibheri rese rinotaura nezvaKristu. Yeshamani. Hauzivi here wotakaenda kugomo iwe uchishaura Jehovha ndiye mfudzi wangu unondorasa vese mafuro manyoro. Waakuramba kuti mafuro manyoro ndo atira kupuwa naMwari. Takakubata gomo tese. Hauchada here mafuro manyoro. Hatichada. Indava. Hatijesa here waBhaibheri. Uri shuwa. Wakatanga rini kutaura mazwi wako? Kuti zvakazodhilivhwa. Amen. Ndakazomugamuchira kutenda. Amen. Zvakakuitika rimwe zuva ndichitofamba. Ndikati kwapachiparidzwa vhakiri rekutenda, ndikati iri ndiro iri. Ndobva ndagamuchira kutenda so, ndikabva ndatoponeswa. Ndosaka muchinzwa ndakupupura mapupuriro ayo, ndakagamuchira kutenda. Kwakaita kugamuchidzwa vatsvene. Saka anotokutambidza so, achikutambidza kudai so, achikutambidza kudai so. But ndokunge uri mutsvene, utsvene hausi hwako, ndihwokupiwa futi. Saka unotopiwa uri mambara ukabata so, zvodzi waamutsvene. Ukatambidzwa ukatambira zvodzi waamutsvene. Ukatambidzwa ukatambira wokuita sei? Waamutsvene. Vamwe vachishanyikwa zvinzwi ngati imi topawo. Vamwe vosara vasina kupiwa kutenda so. Muchigoma shoko raMwari mumwe achipopota, mumwe achinotenga rekenda kumvura, iwe wagamuchira kutenda. Zvikokunetsa ari kupopoterwa shoko rake riri pachena vanhu kuti Kristu ndiye ari kuparidzwa. Haana kupiwa kutenda. Kutenda hakupiwe munhu wese wese, uye kutenda hakutorwe kuita zvekutambirwa. Amen. Hakuna rwendo runonzi ndichaponotsvaga kutenda, ndichaponoshingaira kuti ndiwane kutenda, ndichaponobhadhara ningi kuti handipe kutenda. Unotambidzwa so. Watambidzwa kutenda manje. Ndombono all right. Saka ndanga ndagara ndiri musanangurwa akazikanwa nyika isati yavakwa. Tikasadzidza mazwi aya tisati anobata panozodzi Michael naSatan, ndopatiri kuda, ndopane nhau yedu. But ini ndakaita mazuva akawanda ndichivereka Judhi, ndichirasikirwa zvikuru sezvawaitwa, uchaona nhasi kuti wakarasikirwa. Ndawakamurobata pakanzi Michael mutumwa mukuru, hauna kuziva kuti ndopa yakati apa, ndopa yakatangira. Nyaya yakatangira pakuti ndiri kukunyorerai ndichikukurudzirai kuti murwire kutenda, muchirwa nemwoyo wese nekuzvipira kwose. Kutenda kwakapiwa vatsvene kawani. Vatsvene vakapiwa kangani? Kawani. Irwai muchirwira kutenda. Zvichireva kuti kutenda uko hamusikurwa kuti mukuwane, hamusikurwa kuti muone kutenda. Muri kutorwa muchichengeta kutenda kwamakapiwa kare. Saka Bhaibheri inzina Paul, work out your salvation. Vanhu vakafunga
kuti zvainzende munorwa mozoponeswa. Munotori nayo salvation but kurwa kuti isaende. Kuramba makaichengeta somuchirwa so siyanei nekutenda kwavo. Siyanei nekutenda kwavo. Iro simba racho rekurwa richibva futi kunaka pakutenda. Ndiye anokupa simba rekuti urwe. Haana kuti irwai kuti mupuwe kutenda. Hanzi irwai kuti muchengete kutenda kwakapiwa vatsvene kamwe chete. Mukarasikirwa nekutenda kwamakawana kuburikidza neropa rakadoka paKalvari. Ndeipimwe process yamuchaitirwa kuti mudzosere kutenda. Process inopa vanhu kutenda ihwandi inonzi Golgotha, inonzi Kalvari. Saka ukatambudzwa kutenda so usarasikirwa nekutenda. Hakusisina ukada kuti uti kuna Mwari ndipei futi. Mazwi iwayo ari treasonous. Amen. Kuda kuti Jesu adzoke futi anoverwe futi. Saka musi wakangoti zvapera ndo musi wakanzi ngavapiwe. Zvikazi naMwari akutenda kwabhadharirwa kamwe chete. Chitapidzai vanhu. Aenda paListra apa vanhu kutenda. Aenda paDerbe apa vanhu kutenda. Aenda pa Athens apa vanhu kutenda. Thessalonica apa vanhu kutenda. Ikonia chii chiri kuitika? Zvanonjwa paKalvari kwakutambidzwa bedzi but price yabhadharirwa vanhu kamwe chete. Amen. Amen. Ini mukurwa kuti musarasikirwe nekuti hakuna imwe nzira muchakuwana. Mukarasikirwa nekutenda. Nawe kurasikirwa nekutenda. Nawe kurasikirwa nekutenda. Idzwai munyorero waanoita. Imbobva ipapo musapabve imi vescreen. Endai paTimoto kutanga chapter 1. Dakuti munzwe kurasikirwa nekutenda. Daiona kuti ndiani akarasikirwa nekutenda. Varipo vanorasikirwa nekutenda. Yes. Timoto kutanga chapter 1 verse 18. Basa iri rakarayirwa ndinokupa iro iwe Timotiyo mwana wangu. Basa iri rakarayirwa ndinokupa iro iwe Timoti mwana wangu. Kuti sezvo zvakaprofitwa kare pamusoro pako. Chakakuprofita kuti Mwari akakuita muvhangeri. Urwe pfumo rakanaka mazviri. Chiparidza basa reuvhangeri gariitwe. Wakabata kutenda. Wakabata kutenda. Nehana yakarurama. Nehana yakarurama. Iyo yakaraswa navamwe. Imwe vamwe vakairasa. Vakarasikirwa nekutenda. Vakarasikirwa nekutenda. Vamwe vavo ndiHimaniyo naAlexandro. Himanias naAlexander. Vandakaisa kuna Satani. Ndakatozovaisa kuna Satani. Vadzidziswe kuti varege kumhura Mwari. Varege kutuka Mwari. Saka ndaida kuziva kuti Himaniyo naAlexander akavaita sei. Ndichada kuzoiparidza. Inonzi refugee camp. Maridze iyoyo. Munozondirakaridza basa pano. Satani unoratidza kuti une nzvimbo yaanopota achizotambidzwa vanhu naKristu kunzi kutora utapota kumichengeta. Murefugee camp haukunzokubuda buda. Pauro ndokubva ati ndakaisa Alexander naHimaniyo kuna Satani kuti varege kumhura Mwari. Kuchapter 5 yevaKorinde kutanga unzwa achiti dzikai munhu chechi kuti Satani aparadze muviri wake kuti mweya wake ugopona. Izvo Satani anga achida kunzi ukaitsvaga nhau yacho uchandoona kuti Pauro zvaaireva kuti ndakavaisa kuna Satani kuti varege kumhura Mwari. Himaniyo naAlexandra vaiparidza vhangeri yakarasika. Saka each time yavaiparidza zvaikanganisa vhangeri kusvikira Paul ati ndovaita sei varume ava varasikirwa nekutenda uye havasisina hana yakarurama. Ndokubva ati kuna Satani ndiroverewo miviri yevanhu ava varege kuwana simba rekuparidza. Ndobva vaita ndonda. But ndakanga ndichida kuzvinzwisisa because ndandine vanguwo. Zvakashata here. Ndikaisawo vamwe vanhu kuna Satani.
Bhozi ndine zvandakamboita makore apfuura ndikazodzidza leta kuti ndombaisirwa anoitirwa munhu kuna Satana. Pazva zvatoitika but handingade kuzvapo kuzvitaura mungazotya. But pane zvaunogona kuita kana uchiparidza munhu akavhiringidza shoko. Pane rimwe dhoo raunovhurirwa rekuti unogona kutaura kuti zvakati ngazviitike kuna nhengi zvikaitika. Satani akatoti ndipei kudo. Anenge ari super sub Satani bhora rotamba achijoga achiseshena so aiti kana paina anetsa mutambidzei kuno zvekuti ukazongonzi ndakumisa kuna Satani unoita rengenywa quick roparidzwa iwe uripo but wakutadza kuriparidza. Satani apiwa simba pamusoro penyama yako kuti urege kuvhirikidza vhangeri. Ndosaka makaona pana Jesus akangoti iwe uchaita bofu kwemwaka. Zvinonzi ipapo Elimas akatanga kutadza kuona akatopatsirwa kutungamirirwa kunze kwemusha waSergio Paulo. Mushure mekunge Paulo naBharabhasi vasvika pagavhena, Sergio achida kutenda shoko raMwari paJesus akada kurambidza Paulo akaitwa bofu ipapo. Izvozvo zvinoitika izvozvo ndakazviona. Pane zvandakaona zvandakatozodzidza unorai but hazvifanire kufarira kuzviita because pane network inofanira kunolinka nezviitwa izvozvo. Kana ikasalinka kana ukataura zviitika, pane zvaunofanira kutanga waona pamusoro pekosi yevhangeri. Ukasanzwisa kuti Mwari ada kwachibva chii, havasi vese vanodzivisa vhangeri vanofanira kuitwa saizvozvo, havasi vese. Pandori vanofanira kutosiyiwa vachidaro because pane vanhu vatinotisi vari kudzivisa vhangeri vari vachitori pusha. Amen. Ukakura unonoti ndingaripusha vhangeri kunyaka achikota ari kurwisa ndingari kuripusha zvoti akasheka ukaimajini asipo ari pangu. Mazvinzwisisa? Saka handisi zvinhu zvaunoisa ndingi kuna Satani unopedza watendewo wacho kuna Satani ukanodini. Hazviitwe neshungu kana nepersonal hatred nemaemotions ako kuti ndikamufarira kutoti ndakumisa maoko maSatani. Hazvishandi. Mwari haashandire munhu chiwenga kana Paulo ndiye anoshandira Mwari. Saka Paulo andanga adiscover kuti Mwari ari kuti kudini neuye anodzivisa vhangeri ndokuti ugone kuzoisa munhu maoko maSatani. But izvozvo zvinoitika zvinoitika in broad daylight. Ndikuseka because pane message yandinayo izvezvi yandakatumwa kuti ndinotaurira mumwe munhu ndichinzi ndimupe yambiro yekupedzisira. Saka ndichanomuona zvangu. Right. Muri kufanira kurwira ruponeso muchirwira kutenda kwamakapiwa more one. Right. Saka isu tazoenda kubhuku yaTimoti tida kuona kuti zvinoitika here kuti munhu angarasikirwe nekuita sei nekutenda. Tikaona kuti vanotoriko pana Himanias naAlexander vakarasikirwa nekutenda. Yes. Nokuti kuna vamwe varume vakapinda pakawanda. Right. Saka Jude anopedza kutaura nawo yekuti iri why ari kunyorera vanhu vaanonyatsoziva kuti zvatoda kutaura izvi zvingavanetse kuzvinzwisisa. Asi kunyange zvakadaro ndichangozvinyora because zvaida kuzotudzirwa iwo neni. Ikunobvobata network ino dakuroti maibata dzokurodza verse 3 ne 4 da kuti mundiudze kuti chii chiri kutaurwa naJudhi panhau iyi. Vadikanwa, ndakati ndichishingaira zvikuru kunyorerai pamusoro pokuponeswa kwedu tose. Ndakaona kuti ndinofanira kukunyorerai. Saka ukasatinyora tiri patrouble unofanira kutotinyorera. Yes. Ndichikurayirai uchitituma kuti tidii kuti murwe kwazvo kutenda kwakadera kupiwa vatsvene kamwe. Saka kunotori kutuma kurwa uko hakusi kuzoitwa nemunhu ari kuda kurwa. Uri kutongorwa nekuti watumwa kuti uite sei urwe uchirwira kutenda kwakapiwa vatsvene kamwe. Yes. Nokuti kuna vamwe varume vakapinda pakawanda vakagara vaisirwa kare kutonga uku vaitozivikanwa kuti vachauya, vanhu vasingadi Mwari, ungodly men,
vanoshandura nyasha dzaMwari wedu vachidziita utere, vachiramba tenzi uyu mumwe chete, Ishe wedu Jesu Kristu. Takapuwa kuponeswa kamwe, ava vanoramba tenzi mumwe chete. Ari kuti kudi Jude nemavhesi maviri aya. Ndikuona kuti tine vanhu vanoziva chokwadi. Ndopa example soreni yokwamakandi vana magaya vanokwanitoziva kuti ruponeso ririko. Jesu vakatifira pamuchinjikwa zvese zvavanozviziva, but vanopedzisira vaona kuti ndikawana vanhu vanondida, vanonditi inini ndinida kutora nzvimbo yaJesu, ndinova ndane simba. Saka vanopedzisira vakuda kuti ndingatoti vanotora nzvimbo yaJesu vachizviita ivo. Saka ndivo vanhu vachiva kutaura kuti ngwarirai vanhu vakadaro. These are ungodly men. Katoomberere maoko. Out of 5 ingavape 1.5 vazama. I 1.5 vasemtamba nayo 30%. Now verse 3 Jude ari kuti ndiri kukunyorerai, ndiri kushingaira ina handisi kuneta, ndoda kuti murwe muchirwira kutenda kwakapuwa vatsvene kawanda. Saka number 1 tiri kutumwa kurwa, number 2 chibva chatiri kurwira toda kuchengetedza kutenda. Changa chisipo baba mafuta tendirwa nani. Saka kubva mavhesi 4 zvichidzika akutaura vatendirwa navo. Zvekuti kana ukatumwa kurwa ukapuwa pfuti ukapuwa kunzi chengetedza ukasazivawo kurwa ndani, haufaniri kuenda kuhondo. Amen. Hakuna musoja anotumwa kuenda kuhondo asina kudiscredwa mhandu. Amen. Zviri kunzika zvandiri kutaura. Amen. Unogona kurovana nefriendly ally yako ukapedzisira wakundwa kuhondo ndawauraya wangu ifana kutsigirwa naye. Saka ari kuti irwai. Mubvunzo ndoti tirwire zvikati muchichengetedza kutenda. Ko ndiani anoda kuti vhiringidza pakutenda? Zvikanzi vamwe varume, kune vamwe varume vasingade Mwari vakagadzirirwa kupomerwa nekupiswa nekuparadzwa kubva kare. Zvikanzi varume ava vanoshandura nyasha dzaMwari vachidziita utere. Utere ndo huri kunzi lasciviousness. Ndichagara ndichidefina izwi iri nekuti rakakura ende vanhu vazhinji havarinzwisise kuti rinorevei. Mazwa aya akada kufanana muchishona patakasiyana. Pane utera kobva kwazoita utere. Kana munhu achinzi ane utera zvinenge zvichingoreva kuti ari wiki. Tinogona kuona munhu anenge achiita kubuda panze manheru ane utera. Tinogona kuona munhu anoti akaona rwavha anoridza mberi ane utera. Tinogona kuona munhu anoti ndinotya kupinda mumvura ane utera. Ari weak, ane weakness. Utera weakness. But lasciviousness inonzi utere nechishona zvakatosiyana zvachose neutera. Utere zvinhu zvinotekenyedza masensations emuviri wenyama, ndizvo zvinonzi chii? Utere. Zvinhu zviri sentimental, zvinhu zviri sensual, zvinhu zvinobata ma-emotions ako. Lasciviousness iri connected ne-lust. Saka we can eventually conclude kuti vanhu vari lasciviousness vanhu vari lust inspired. Any action inotorwa nemunhu nekuda kweruchiva, it's a manifestation of lasciviousness. Saka zviri kunzi vanhu ava vanoshandura nyasha dzaMwari vachidziita utere. Saka utere chii? Because nyaya yelasciviousness yataurwa zvakare
kunyange nana Peter vakaitaura, ana Pauro vakaitaura. Seiko pachitaurwa nhau yehutere? Ngatingoti hutere. Wozi kana tikasaziva hutere hatisvike paguva raMozisi. Tiri kurwa nevarume vanofamba nehutere. But zvanzi vane transaction yavari kuita. Vanoshandura nyasha dzaMwari vachidziita hutere. Saka zvakafanana nekuti ndikadaiwo so ndakabata chi a piece of paper nditi ko ndikadaiwo so ndabata chi Mudzango. ndabata mudzango wefoji kaniti kweka mafuta ndakabata petwana chinja ndachinja fomu yepepa rangu harichagona kunyorwa tsamba ikatumwa samu. Vanhu vakutofunga quest, bonza, banje, kana chimonera, kana shamuro. Saka pari kunzi vanoshandura nyasha dzaMwari, ndo zvandaita. Nyasha dzaMwari dzinotaura kuti Mwari wakakuponesai muri vatadzi, akakuchengetai kuna Jesu Kristu kusvikira zuva rekuuya kwemwanakomana wake mukubwinya kwake, kuti agokupai upenyu husingaperi. Muri vadyire nhaka pamwe chete naKristu, muri vasanangurwa vaakaziva kare akavatemera kare nhaka yeupenyu husingaperi yamuchagara pamwe chete naKristu kudenga kuna Mwari. Muchapata ushe pamwe chete naJesu kudenga kana nyika ino yapfuura. Ndidzo nyasha dzaMwari. Amen. Mazvidzo zvinotaura Amen. kuregererwa kwezvitadzo, kuti munhu anga achienda kudziva romoto aende kudenga kuna Mwari. Ndidzo nyasha dzaMwari. Asi varume ava manje vakakonvheta gospel iro vachibva vaisa fesi yaBenjamin kana FD Roosevelt, Franklin Benjamin, ndiani mwana fesi yake pamari kuAmerica, Washington, Lincoln. Vobva vaisa chi, voisa matombo ekuapple, voinyora ka 50 kukono, voisa ka 50 kukono, vobva vati ndiro vhangeri. Saka hutere zvahunoita manje hunenge huchida kutanga hwagadzira need. Ozi kuti ugamuchiri nyasha dzaMwari hunge wakunoleja kuti ndiri mutadzi and I am useless on my own without Jesus. Amen. But hutere haukutaurire kuti uri mutadzi, hunokuudza kuti wakabroka, uri murombo, hauna pekugara, hauna chekufambisa, hauna kuenda kuchikoro, hausi kudya chikafu chakanaka. Saka unokodzonga maother inadequacies ari mauri kusvikira wakuti ndinga kubvira wakanini, I need money, wabva receive your money, what I receive. Saka hutere hunocreata fraud. Saka vhangeri inotangwa zvakanaka ichiroko wazvichona hutere huchisimuka mauri. Unoona zvawakaita izvi zvakaita 1000 unotenga motikari chisikoro chako, but Satan akakutadzisa kubata 1000. Unoona zvatikutaura ndege changa usati wamboikwira, hutere hurikuita sei, huri kukodzorwa. Paanozoti gore rinoi munhu wese hutere hwake hunenge hwapamusoro. Obva azoti receive your money. I want to kill all the people vakabata mari yako. Fire! Iwo hauchaona kuti ndavharirwa dhoo renyasha ndikavhurirwa rekuenda kudziva romoto. Saka ari kuti vanoshandura nyasha dzaMwari vachidziita hutere. Why do you need Jesus? Because I am a sinner. I am dead in my transgressions. I need someone righteous that I am, somebody who is recommended of God to stand on my place, to pay the price of my transgression.
so that I may be accepted in the presence of God as a son. That is why I need Jesus. Amen. But why do you need Jesus? My rentals are overdue. That's lasciviousness. I have not yet married since I was born. All the boyfriends that I dated, they abandoned me. Why do you need Jesus? I want to build a house. I'm looking for grace to buy a stand. But nyasha dzine dzichitotaurwa dzinyasha. Ukadzibvunza kuti ndedzei, hadzitauri zvokuenda kudenga, hadzitauri zvokufirwa, hadzitauri zvokuregererwa zvitatu, hadzitauri zvokuitwa mwana. Nyasha dzacho dzine dzikwana muwaleti kana mugaraji. Ndidzo nyasha dzake. Saka iri kudziya kuona nyaya izvo. Amen. Ndiri kukunyorera kuti murwe zvikanzina bhozi zvaari kuita Judhi. Judhi ari kutaura nemasoja asati aenda kuhondo. Bozakana masoja aenda kuhondo anobvunzi garai pasi, komanda vamboita sei? Vambotaura. Saka zvaari kuita komanda ndiJesu ari kutaura. Achishandisa Judhi. Saka sindakagara so. Tatakaleza so. Tichiti akanokorasika zvakatishangenda isu katikuparidze Jesu kwatinei navo. Boza musati vapa orientation na komanda. Saka komanda hakunyora tsamba zvazvirai ndikulerera pfana pane vavengi. Muri kutamba tsoro masoja makatsamira pfuti iko kuine vavengi vari kurura. Endai munorwa. Saka iwongo wakaleza uchiti koguti kana akarasika ngatingosiyanai naye. Koma kandiwo kana akarasika aita problem here. Hausati waverengerwa tsamba yakomanda. Komanda ari kuti vakakuturika sei unorwa. Nani vatinodisa dzivamwe varume so. Saka pane pakadzi vamwe varume ndopaunongochikadzura kudai so. Wonyora kuti imani woshingirai pakandiwa. Vamwe varume wocheka kudai wonyora kuti woota magari. Vamwe varume wocheka kudai so woti izike kuti. Because Judha ari kuti handinyatsavaziva vari ikoko handivazive. Inoziva vari kuno. Chisagai kuti varume vake kutaura gavanani. Amen. Ureva kuti kana ukadzidza shoko ranhasi uchanyora rako listi wega revamwe varume. Ukavashaya urume wateyo. Patinopedza vhangeri yakasi unenge wava nelisti rako revamwe varume ukavashaya ndiwo kutanga. Bhozi haasi kuti kuchagona kunge kuine vamwe varume. For there are certain men. Tichireva kuti vanotoriko varume ivavo vanoshandura nyasha dzaMwari vachidziita mutevere. Ungodly men denying the Lord God, the only Lord God, and our Lord Jesus Christ. Urikuona zviri kuzo the end result yevhangeri reprosperity. Because verse 4 iri kungoburitsa prosperity gospel pachena. Ukagamuchira prosperity gospel unenge waita deny the only Lord God and our Lord Jesus Christ. Haugoni kugamuchira vhangeri yezvinhu ukaramba uina Jesu, hazviiti. Because wokwamuri nyasha inenge iri sausage, ukadya sausage ndaitirwa nyasha. Ukaroorwa ndaitirwa nyasha. Ukatenga mota ndaitirwa nyasha. But zvinhu zvava kuti nyasha idzi zvinotekenyedza masensations enyama yako, hazvibenefite mweya wako. Musi wauchanzi washaya ndopauchadiscover kuti wanga usiri kunzwa vhangeri, wanga uchitaurirwa ngano. Because vanhu vanoenda kubhawa iwe uchinhuhwa uri mubhokisi mumba vachidhiraivha motikari yako vachifonda kuti rapera here kucherwa gomba. Woya nemotikari yako yawaiti nyasha yai woizadza masese mumasitsi woburuka wesa makiri ako iwo muhomwe wonokucherera. Hapana kana wani chinotorwa pamotikari chichiiswa mugomba. Vanototambisa motikari motikari mukoma vakati kana vafa ndeyavo vaizviziva kuti vanofa. Mukoma wako vairamba vhangeri vachiita havasi kufa kusvikira vaprofitwa nemuprofita kuti vanofa vaizviziva here.
Saka Pauro anoti takauya tisina chinhu panyika, hatigoni kubuda tiine chinhu. Saka ukaona nyama yako unochererwa, chinhu chauri kuti nyasha chichisara, hadzisi nyasha idzi. Amen. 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 Wazvinzwa here varingani? Amen. Mutari pasati pako kuti wazvinzwa here? Ndati ukaona wako unochererwa, chinhu chauri kuti nyasha chosara paunochererwa, chinhu ichocho hachisi chenyasha icho. Chinhu chenyasha hachisari. Panobuda mweya so chinobuda nemweya. Choenda nemweya kwaumweya. Wozi nyasha hadzishande pamochara. Nyasha hadzishande pambudzi. Musi wadzichandiwa nyasha uchaona. Amapere zichera neso. Pouya ngwirozi dzinopenga. Dzichiwaya so kuchidzimire line up. Kuchidzimamba unewo so. Ndokuona kana kuti vanhu vakandiudza nezvajesu havana kunyatsotaura chokwadi. Amen. Peka vanotoda kutopika kurezo. Amen. Kwari kwavaitwa sezvo dzakanga atiwana chava achivava. Saka ari kudezvo dzava. Hauzvizivi kuti handizvizivi. Tatichitavozari endakakuzozaruyakuva ari kuuya achivava. Ari kuuya achita sei? Havavirani vachiita nyika takatsika ichatiza. Achiwanzawo inobva yaenda. Atiwanzo zvinotaura. Amen. Nyika tatichienda sei? Inotiza. Saka vanongoti maprada anosana patiza nyika. Hatiti maprada enyika. Masutu enyika kai. Nemuiru enyika kai. Zvinenge zvaenda zvese. Ndobva uchasara uri mweya chete. Pobva mazonzi chiburitsai nyasha. Iwe wakadzisa mumatayi emona. Ndobva dzichadiwa nyasha. Saka iri why nekuti kune varume vanoramba Mwari mumwe chete naIshe Jesu Kristu. Handei verse 5. Zvino ndinoda kukuyeudzai, kunyange maizviziva henyu kamwe kare zvose, munozviziva zvinhu izvi, kuti Ishe wakati amborwira vanhu. Simukai. Zvikanzi nyaya ndakakutaurai, ndakambokutaurirai munoiziva. Nawo ndeyekuti rwirai kutenda kwamakapuwa kawanda. Amen. Tinorwera tichirwisana nani? Zvikanzi vamwe varume, vamwe varume. Hausi mumwe wacho here uri munei? Hatiro nenyama nyoropo. Ona kuinzwa here? Yatichi? Vamwe varume. Vantu vakati hatiro nenyama nyoropo. Sino vamwe varume havasina manyoropo. Wakapota Bhaibheri zvisiri. Amen. Amen. Jesu paakaruka chikavu haana kurova nyama nyoropa. Jesus paakapofomadzwa haana kupofomadza nyama nyoropa. Saka uri kudimwe. Herode paakarohwa haana kurohwa nyama nyoropa. Nauyo aita hatiro renyama nyoropa ari kuti ati kunge zvibhakera kurwisa vanhu vanoparidza heresi. Ndo zvaaitaura. Hatitsvage ndandi dzekupfuura nerekeni makandiwa kudai. Tinorwa neshoko tirwisa mweya. Rombo ratinokandira makandiwa rinorova nyama yake, haribate mweya wainawo. Pati tikarwa tine magwaro zvatiri kuita tichiti kuvanhu makandiwa ari kukuroyana, vhesi yakati inoramba zvaari kuita kuti ndezvechokwadi. Taakurwa manje nemweya muchadenga, pati mweya yacho inenge iri munyama. Nekuti mweya muchena hauna kumborwisa uri mumweya, wakauya ukapinda upfuti munyama. Saka bhendo inenge iri doctrinal but ichiafecta vanhu, ichitotaura kuti ningi ari munyama nyoropa but muroyi. Saka tichirwa naye but hatibate manga chero, aiwa tobata munondo wemweya. Tichinoataka mweya uri maari. Ukudzwa pane nyaya iyi. Ndo zvairehwa nemazwi okuti hatirwi nenyama nyoropa. Zvanzwika. Amen. But vamwe varume vanotorwiswa chikutodzi ndemnorwa navo. Saka nawe ikurwa ndo yaakuti
ndakukurangaridzai kunyange ndakambokutaurirai unozviziva kare. Unozviziva kuti Ishe wakati amborwira vanhu munyika yeIjipita. Mukurangarira kuti vanhu vakaburitswa Ijipita, Ishe achida kuvarwira kuti avasvitse Kenani. Nhau yekurwa yakatomboparidzwa. Handiti tati makaponeswa mukachengetwa muna Jesu ndokuburitswa kwakaitwa vanhu Ijipita. Saka Ishe haana kurwira vanhu Ijipita. Ndokurwirwa kwakwamakaitwa kapakauvha. Zvasiyana papi? yeIjipita iexample yezvamakaitirwa paKalvari naJesu. Makarwirwa neruoko rwesimba kubva kuna Faro anonzi Satani kuti muwane mukana wekuenda kunyika inouya, Jerusalema itsva rinouya. Yes, akazoita sei avarwira? Akazoparadza avo vakanga vasingatendi. Zvikanzi muri kuona zvaanoita pamwe mamusina kuzorangarira. Musi waakavaburitsa akazovaparadza futi, ambovaburitsa akavaparadza. Vakatadza kutenda pakati apo akavauraya. Saka nhau yandiri kuti wai muchengete kutenda, mukasaitawo zvandiri kutaura muchaparadzwa mukasasvika kuKenani. Ambokuburitsa muIjipita anogona kukurayira murenje ukasasvika kuKenani. Kane kasi chekutanga anotori netsika iyoyo. Pamwe hamuzvizive vakabuda vari vangani Ijipita, vakapinda vari vangani. Vazati vesvika kuma 3 million zvikati kuvakapinda vangani zvikatsituka Joshua naCaleb. Vamwe vese vakaenda kuvazati Mwari akavapikira here paNumber 13:14 akati ndokuurayai hapana anosvika Kenani akaberekerwa Ijipita kunze kwaJoshua naCaleb nekuti havana kuti mhura. Kuvesa vakaenda kuti zvitunda zvenyu zvikatikata murenje nemagora. Mwari akatopika kuti ada kuuraya vanhu ambovaburitsa. Ndozvaachakuita mukasatanga kurwa. Ari kupa orientation vanhu varikuda kuti vaende kunorwa. Zvikanzi mukasachengeta kutenda, mukarasikirwa nekutenda, anokuurayai murenje mambobude Ijipita. Zvokuti vakasara Ijipita vanoti vakasvika, izvo havana kusvika. Amen. Uchasvika kudenga rero. Handiti ukanoshainga kulocation ukati ndaakupoto. Poto. Vanhu vakatotanga kunamata mufunge. Zvikanzi musachainire Faro kusvika pakadapa. Munogona kutoti kata futi murenje mukasasvika Kenani. Iye akakuburitsai akakuurayai futi kana mukasachengeta kutenda. Saka unotorwa uchiziva kuti ndikasarwa handisvike Kenani. Unotorwa uchiziva kuti ndikasarwa ndikachengeta kutenda ndichafira murenje, zororo racho handisi kuzoriona. Amen. Haisi nayo kuti ndiri kuda kurwa kuti handisi kuda. Uri kutorwa kuti urarame. Uri kurwa kuti uchengete kutenda. Yes. Navatumwa vasina kuchengeta ukuru hwavo, asi vakasiya pavaifanira kugara. Kiroza ndidza dzakachengetwa here kudenga uko, dzakakudzwa naMwari, hadzina kuchengeta kukudzwa kwadzakapiwa. Akadziita sei? Wakavachengeta muzvisungo zvisingaperi, pasi perima guru. Vari pasi perima guru kusvikira pakutongwa kwezuva guru. Zvikanzi ndakuzopisai nezuva guru seSodhoma neGomora. Saka ndaitaura nemwe muchinda achiti mimi munotaura kuti Mwari une vanhu vaakagara achida kupisa. Kuinga Bhaibheri rinoti paMathew 25 achati kune vari kuruboshwe, endai munovaisa mudziva romoto rakagadzirirwa dhiabhorosi navatuma vanhu. Saka vhesi iyoyo inoreva kuti dziva romoto rasina kugadzirirwa vanhu. Vanhu vachatozongopindawo by mistake. Ndikati uri kurizina, ende Satani nemweya yetsvina vanhu vanorizina anovada. Ukatosangana nevasikarizine sezvakuita vanofunga kuti une point. Ndikati ungapindura here mubvunzo 1. Satani namadhimoni pavakapandukira Mwari vakadzingwa kudenga, vanhu vanga vasikwe kuti vanga vasati. Zvanzi vanga vasati, ndikati wagona ichokwadi. Kwakati kubva vangu vapisa ipapo. Dziva romoto rarisikwe. Satani paakatadzira Mwari akafurwa nevaviri. Kosewo chifuko kuti vanhu vachapiswa kuti vakafurwa naSatani.
Kozi kana muri kupinda muzoro motoka hapana anofanira kupinda motoka yakafurwa nemusungwa. Satani musungwa haugone kupinda mukoti izvezvi wonzi wakafurirwa nani kubaotira kuzokura zvonzi kuzokura akafanwa kudhara taura mumwe watoukunyepa ndo zvakafanana nekufunga kuti chapomera Satani. Iye achinzi akaiswa muzvisungo kudhara akanzi akachengeterwa kurima guru akazoya rini kuti akufurire. Iye Satani akafurirwa nani? Kana uchifunga kuti kufurirwa chingave chikonzero chekuti upiswe, ko iye Satani paakaita misanganzo akagafurirwa nani? Imi handiti kuti muri kufurirwa nani? Ko iye mufuriri akagafurirwa nani? Ndizvo makaitawo. Dai Mwari aida kupisa Satani chete muzaro moto, dai akatopinda kudhara. Bozi akavhirikana naMwari kudhara Adhamu asati asikwa. Dzoro moto harina kugadzirirwa Satani chete. Aye. Amen. Aye. Amen. Kupanduka kwaSatani idhirama nekupanduka kwavana vaMwari. Nekuti Satani haasi mwana waMwari. Amen. Inozadzisa vana vaMwari, varanda vaMwari. Mwari hasha dzake dzokupandukirwa nevaranda ndedzokupandukirwa nevaifanira kuva vari vana kwaari. Zvokuti dziva romoto harina kugadzirirwa Satani, ukanyatsoinzwisisa muchinhu. Amen. Rakagadzirirwa vana vairamba kuti vaite vana vachiteerera Mwari, ndo vaakagadzirira. Saka Mwari akauraya vanhu ambovaburitsa. Wambouya ukatoti ndabhabhatidzwa wozoenda kudziva romoto. Ndavakatombobuda Ijipita vakati kuna Faro, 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 out Faro. Haleluya. Amen. Vakati toenda kunopinda kuKenani. Ishe akati ndafunga kuparadzai, hamuchasvika Kenani. Kumakatiburitsire zvikanzi ndada kuti musvike Kenani, kochicha chinja zvikanzi unhu hwenyu. Obva ati futi Mwari unogara achiziva zvinogara. Kwataverenga kwati vanhu havakagara vatongerwa kupomerwa kudhara, zvekuti kupanduka kwavo vachiti tauda kudzokera Ijipita tichivakaiwa, hachisi icho chikonzero chavakaparadzirwa. Amen. Zvagara zvakarongwa. Amen. Saka varume vari kunzitirwe navava havasi vanhu vakazopanduka pakatapa, vakatogara vatemerwa kupanduka. Isu tisu takanonoka bedzi kuziva kuti mupanduko. Yes, verse 7 zvakare. seSodhoma neGomora SeSodhoma neGomora namaguta akapoteredza akazvipa kwazvo saiwo kuupombwe. Sodhoma neGomora kane maguta akakomberedza vakazvipa kuupombwe, vakadanana varume pachavo, vakadzi vakadanana pachavo. Nokutevera imwe nyama Vakaita follow after strange flesh. akaitwa chiratidzo, akarohwa nomoto usingaperi. Uyanga iri example yenyu futi. Uri kuona kuti Mwari ari so serious sei nevanhu vake. Amen. Imati maifunga kuti Sodhoma neGomora akaparadzirwa nekuti raita chipo chake. Zviri kurambwa. Peter akadzokeredza the same words. Unoverenga 2 Peter chapter 2. Example yekuti kana ndatanga chechi vana vangu ndivaudze irwai muchengete kutenda, mukasachengeta kutenda ndokudhindai. Chekai zvandakaita veIjipita, chekai zvandakaita Sodhoma neGomora. Saka makavarovera example. Can you imagine kuti vanhu vachida kuekita movie yekupfurana, wobva watopfurana munhu wobva atofa mumovie? Because Vin Diesel akabva atofa kutereniko. Zvinoita example inounza here result review. Mwari achisetera example chechi yake akauraya vanhu zviriviu vakatofa. Dai Sodhoma neGomora yakarohwa nemoto obva aziva chimukayo, ndachikosetera chechi yako example pfuura zviripedu. Kakarika example kuti vana baba mawire nana garoi kana vauya vozodzidza kuti handizvide sokuti mupote muchiita chipo chachenyu ndichiti kuri rudzi rwavo.
example. Vanhu vakatofa ikabva yatopera kutore chirikadzi dzakasara neexample imo nenherera dzakasara dzikafanidzana. Mwari achigadzira chi example. Unozviona sei kuti kune vanhu vakasikirwa example paika pane vanhu veexample panyika panapa. Haudaro here uri mumwe wacho weexample. Shamani, munhu weexample woti kana wadhidhwa vamwe vanhu chaivo wodzidza pakudhidhwa kwakweyo iwondonoigwa. Katisiyei bhati yakaoma kuti pane vanhu veexample panyika pano vakauya kuzoseta example. Kora, Datani naAbhiramu vanhu veexample. Nadhabhi naAbhihu vanhu veexample. Sauro munhu weexample. Davhidhi chaiye munhu weexample. Abrahamu munhu weexample. Mwari aingodemonstrate ukatenda unopona. Dakudemonstrate naAbhirahamu. Abraham aponyere zvikanzi achipona chiko ndeweexample. Ruponeso hapana. Ndichatozouya leta kana mwanakomana auya. Kuita matiranga Abraham ishamwari yenyu. Ndichishamwaridzana nemunhu akafa kudai ndopera. Adamu akazoita mupenyu rini? Abraham akazoita mupenyu rini? Handiti Abraham azvabva naAdamu akafa kudhara akaberekwa kudzi kwegadheni. Saka ndiri shamwari naAbraham ndopera. Example yekuti mukatenda muchaita shamwari dzemwanakomana waMwari. Matira Abraham shamwari kanzi example. Kutaura ka example ka. Kanzi Solomoni ndichakupa uchenjeri zvekuti hakuna achakufaka ngwara kana kufuma kana kuita mukurumira kufanana newe kumashure kwako kana kumberi kwako. Ari kuti Solomoni akafa. Ukauya naJosia zvikati namwari Josia hakuna akafanana newe kumashure kwako kana kumberi kwako. Kuika makafuti Solomoni akafa. Ukauya Hezekia zvikati Hezekia hakuna akaita sewe kumashure kwako kana kumberi kwako. Vawanda kawanda ava Mwari. Hezekia ari kumberi kwa Solomoni. Josia ari kumberi kwa Hezekia. Vese vari kunzi hakuna akaita sewe. Ma-examples. Vanhu veexample. Hallelujah. Saka Judha wanga akabata beura achinyora zvakapichana achibata nhau dzaitemesa musoro Sodom neGomora. Example. Hanzi vanhu ava zvavakaita hanzi giving themselves over to fornication and going after strange flesh. Vakaita chingochani chikatemesa musoro kusvikira Loti unonzi naPeter wakadzungaidzwa mweya wake nekusarura moko vanhu vemuSodom neGomora. Vakaita go after strange flesh. Kuti mushumiri anouya oti ndakatumwa naJesu okuparidzira obva ati ndiri spiritual father vako. Jesu achiti muri vana vangu, vakandiwa achitiwo kuti muri vana vangu. Saka kumira apa vakandiwa naJesu varume vega vega. Saka shoko ariwana sei kana iye ari murume Jesu ari murume? Because process inopuwa mushumiri shoko naJesu ndeye-impregnation. Unotopuwa pamuviri wotakura shoko watodiwa naJesu sezvakaitwa Pauro achienda Damasiko anoti ndakasanganikwa nemi ndikamitiswa hone ishoko randiri kuparidza naro. Pauro wakatopuwa pamuviri peshoko saka anoti ndinokupai mukaka savacheche ari kutobvuma kuti ndiri mukadzi ndakapuwa mimba ine muridzi wenyu baba venyu ndiJesu. Saka uyo akamuti ndiri fadha yatomojani ukochani hwenyu hwamurumiza hauna kutanga nhasi wakatopoitwa paSodom. Ubera Jesu mawana chikuchani chakatanga chakatopoitwa papi paSodom.
watenga kuwamuwana iti nababa sei muri varume vese nzati varume vese tiri kutovatatese izvi saka nonovatwa naina bwatenga oneti wangochani wake obva uyoti ndakaitwa saka uye mutori obva vanhu anoitimoi kana apera udzokera unoitwa udzoka achipava ngochani utoenda after strange flesh hapana chitsva pasi pezuva asi yatakanacho zvakatombetwa pasodhoma ndo zvaisembesa not every day aitakaona pakanzi spiritual father kuti naiamariwe kotende kuanoita chimwe chake chakadai so lord hanzi akadzukairwa mweya wake wakatambudzika achiona kusasimira nezvinyangadzo zvavasodhomu navagomora kusvikira kwatozouya ngirozi dzikauya zvikanzi nevarume vesodhomu takuvata nadzo ngirozi idzodzi ngadzibude dzakatinakira vava kuda kuita ungochani nengirozi izvozvo futi izvozvo zviri kuitika futi nekuti ukaona mushumiri kuti ndakaona ngirozi kanatuma kunoparidza ari kutotanga vatanayo kutanga ringi ngirozi chigadza mushumiri kutanga ringi zvakada kuitwa nevarume vesodhomu kungirozi ndo zviri kuitika futi nanhasi iexample ndokusaka Kornelio paakaona ngirozi akanzenda Jopa unotora Peturo nekuti ine hatigone shoko rauri kuda hatibvumidzwa kukupa chinotori chikochani chaunatidiitenero Kornelio akaonana nengirozi akatodzidedza pita kuparidzire ngirozi hadzibvumidzwe kuparidza Filipi akanzi nzira yekuenda Gaza manya kune akutambura nebhaibheri ikoko pendi zvamunomuziva paari mhanyaika munoparidza ikochani haibvumidzwe handibvumidzwe kuparidzira muranda wakadasa mhanya Filipi akati munonzwisisa here zvamunorava zvikanzi ndingagonzwisisa seiko kana mumwe asingadudzire zvikanzi ndipei ndidudzire but Filipi anga asina idea kuti muranda wakadasa ari kuvharwa nebhaibheri akaudzwa nengirozi ngirozi ikatotaura Filipi pane munhu ari kunetseka iwe iripo ndashoko runoti vatumwa zvinhu zvavanotodawo kuzvicherechedza kuti kunosimuka munhu achiti ndakaona ngirozi pagomo ikanditi takasangana mwanangu vanhu varasika unoti Johana akanyora kasingapere kuti ndakapfugama kuti ndinamate ngirozi ikanditi ndiri muranda pamwe chete zvakanyorerwei unoti zvakanyorerwei izvozvo aida kuadresa the Sodom and Gomorrah incident kuti ngirozi tida kuti tivate nadzo kuti ngirozi ngadziuye dzitipe makomborero ngirozi ngadziuye dzitipe zviroto nezviprofita saka vanoti tinopenyerwa naGabhurona chiprofita chakambonzi chinobva kungirozi hamuna kuzwa muchinzi chagamuchera simba kana mweya muchenauya Gabhurona munomudini hanzi loti buritsa vakomana vari imo mutirare navo handi makashaura tumirei ngirozi munozidii ngirozi muri varume veSodom neGomora vada kuvata nadzo handi tinoti ari kunzi akati ndokupai vanasikana vangu vasingazive Mulungu ndokupaika vasikana vangu handiti vasikana vanoti ichechi yaJesu here kumunoti kudii kwenaevhangeri ndokupaipo kana Pita ndovasikana vake kachechi mukadzi wake vakabvumera varume veSodom vakati novadiya naPauro tipe ngirozi handi ndo zvamuri kuita nhasi tikati tauya kuzokuparidzira tiri vasikana vanotika izvi muri kubvuma here kuti mugwe vasikana muri kuona ngirozi chaizvo ngatisiyana tiri kuronda guva raMozisi saka Judhi waiziva zvake kuti mafairo akawanda achazodudzirwa kunguva dzelavhindisini apa ndiri kungoona yabedzi framework saka izvi zvimukadzi haudi unoda murume diyako pane mukadzi akauya mana eledhi musikana njani mukadzi wemunhu anonetsa hapana sister vari munhu
kuti uone zvayakaita. Maexamples evanhu vakatofa vakapiswa nemoto hakusisina nyika yenzi Sodom neGomora. Ndo yakunzi salt sea izvi. Pane mvura iye ndo pave neSodom neGomora. Mwari achiuraya vanhu vanga vakawanda achiti hapana zvavaita. Iexample chete yandiri kuseta. Nhau yakafirwa navanhu kuSodom neGomora ndechechi yaJesu yatinayo. Amen. Saka varume vaiti toda kuvatana varume, vakadzi vanhu vakabhuruvara nezvekudhara. Vakadzi vachiti wese uda kuvata nevakadzi, varume ndezvekudhara. Ndobva Mwari akavadhistura, ndobva vadhistura vese. Hapana akanzwirwa tsitsi pakati pevarume nevakadzi ava. Kusvikira noti pakauya ngirozi akanzi, hauna here hama dzaungagone kuburitsa? Akanotaura nevakuwasha vake, hanzi they loved him to scorn. Vakati mudhara unorwara, moto unobva kupi? Tiri kutoda kurova zvimutemo Yesu nokapana todzokera kungoshana wedu. Zvichireva kuti Loti achidza akaende vakuwasha, waive ukuwasha hwenhema. Ivo vakuwasha pachezvo vaivata vese, nevanasikana vake vaivata vese futi. Kunze kwevakabuda navo vaviri vaya. Vasikana vari vaviri, vaJudha vari kuponeswa nevhangeri renyasha, nevaHedheni vari kuponeswa nevhangeri renyasha. Vasikana vairwa. Pandingadzoke kunhau yechingwa chake. Varume vakavata vari varume vese. Zvinoreva kuti hapana Kristu waari kugona kuti aone ari mukadzi. Kana wati ndiri mutadzi, wabvuma kuti uri mukadzi, kuda kudhipozitwa mbeu yeshoko raMwari, wobva waponeswa. Vakangoti tiri varume, vari kuti tinotoone mbeu isu. Hatipuwe mbeu nemumwe murume, because kuti uve murume uri kuti tine mbeu yandina. Kuti tine mbeu, kuti tine doctrine ndo mbeu yemweya. Saka ukangotaka doctrine watoita murume, ukangoti ndiri spiritual father watoita murume, ukati ndiri founder wechechi kana the anointed one watoita murume, wakutoburitsa mbeu dzako. But kana vaita varume manje, havana chechi, hanzi vari kupanana pachezvavo, vari kuita ukochani hwavo vari varume tuvarume. Vasikanawo vachiita ukochani hwavo vakadzi tuvakadzi. Vakadzi kana vati isusu hatidi kuvata navarume, vari kuti shoko raKristu hatidi, vapinda maIsaiah chapter 4. Inonzi vakadzi vanomwe vachakurume. Tinokona kudanwa nezita rako, asi tichazvitsvagira zvokudya kana zvokufuka kuti utambe nyanzi dzekunyadziswa kwedu. Saka mbeu vanenge vachitsvagira vega. Ndobvaona zvichinzi chechi yekwakati iri kuti chechi yekwakati ndio spiritual father wedu, tiri pasi peucovering yababa kuti. Urikona pari nyaya yacho kuti ndingamusabhita kuna ndiki, ndingaisabhita kuna ndiki, murikochani mese, hapana anopona, muchaparara mese. Ava vakadzi vari kuramba murume kuti avate navo avaponese. Varume vari kuti isi hatisi vakadzi, tiri kutoda kuita sei kutoburitsawo mbeu, tutsvagawo mukadzi, tutsvagawo chechi kutotanga. Kana waita murume unotsvaga mukadzi, saka waizopedzisira wavafaunda kada uda kuwana kukuedza mbeu. But my examples are hands akaitwa naMwari achida kuparidzira imimi vandanyorera kuti murwire kutenda kwamakapiwa kamwe chete. Saka ndakuti muone kuti chandakanga ndisina kuona chandichada kuti uone nhasi. Nhau yatanga yechiti ndikukunyorerai handisi kuneta, murwire kutenda. Ndobva yati nekuti kune varume vakanyangira, ndobva ataura nhau yeprosperity gospel. Vanoshandira nyasha dzaMwari vachidziita kutenda. Abva ipapo ndokubva abata nhau yevanhu vaakaburitsa Ijipita. Zvichireva kuti varume vanoita utere, vashandura nyasha dzaMwari, varume vanoparidza prosperity gospel. Iwai kuti musapindwe neprosperity gospel, mukangopindwa naro marasikirwa nekutenda. Amen. Saka nhau yekuti mukarasikirwa nekutenda munoparara ndoyanzi mukarasikirwa mune musiri vekutanga varasikirwa nekutenda. PaIjipita kotori nevakarasikirwa nekutenda vamboburitswa Ijipita vakaparara murenje. Yava example yevakada prosperity yemawatermelons nemagariki nevakaiwa, vakati toda nyama mana yakupohwa, vakapindwa nemweya weutere, vakashandura nyasha dzekuburitswa Ijipita, vakadziita gariki nehori nemanwiwa
nehove nehanyanisi. Ndo mashanduriro avakaita sei? Avakaita nyasha dzaMwari. Yabva ikoko ndokubva yadzoka zvikati ngirozi chaidzo dzakanga dzakudzwa naMwari hadzina kuchengeta state yadzakapiwa. Ndosaka Mwari akadziisa muzvisungo kuri maguru dzikachengeterwa kuJudgment Day. Example yengirozi iri pakuti makakudzwa naMwari, vakanga muri vahedheni vasina mando vanoramba zvivezwa. VaJudha vari varanda vemurayiro waMozisi wakanga usina chawaigona kuvaitira kunze kwekuvarangaridza zvitadzo zvavo. Ndobva Mwari akukudzai akakuita vanhu vaMwari, mukatonzi mavadyi venhaka pamwe chete naKristu, mukarasika mukasachengeta state iyoyo. Kuna akatombotadzawo kuchengeta state yake, Satani ngirozi dzake. Mapuwa status, chengetedzai status yamakapiwa. Tegeredzai mavhesi 6. As the angels which kept not their first estate, but left their own habitation, he hath reserved in everlasting chains under darkness unto the judgment of the great day. Saka arikutaura nawo yekuti munopuwa estate, munopuwa identity, munopuwa zita. You are now belonging to Christ. You are now children of the Most High God. Chengetedzai status iyoyo. Mukarasikirwa nayo hamusi wekutanga ngirozi dzakatombozviitawo. Ndobva adziisa kuri maguru muzvisungo kuti zvichengeterwe kuparadzwa. Saka mukatadza kuchengetedza identity yamapuwa naKristu, munoiswa kuri maguru. Ende hamusirimi vanhu vekutanga kupinda muri maguru iro. Kunotori nearipo kudhara usakanga nobazi waya ndamutopedza. Toibata manje nguva raMozisi. Ngirozi hadzina kuchengetedza status yadzo, dzakaiswa muri maguru. He hath reserved in everlasting shades under darkness. Saka ukangotadza bedzi kuchengeta identity yako as a believer, as a child of God, as a disciple, unobva waiswa mucheni, waiswa muri maguru. Uri pano but unenge uri muri maguru. Aiwazve, endeva 2 Peter chapter 2 ingoendeva verse 8 to 9. Dakutoone ndawo yacho. For that righteous man dwelling among them did not, in seeing and hearing, vexed his righteous soul from day to day with their unlawful deeds. Yes, the Lord knoweth how to deliver the godly out of temptation, and to reserve, preserve the unjust unto the day of judgment to be punished. So ureko ukachengetwa muri maguru kusvikira zuva rekutongwa rasvika, uchitevera path yakateverwa naSatani. Tiri kudzika? Amen. Tongera kupokera Jude. Saka iwewe manje nawe iri kutaurwa ndeyekuti kana waitwa mwana waMwari unopupura uchiti I am a child of God, I am a saint by the imputed righteousness given unto me in Christ. I am a disciple of Jesus Christ. I am a believer. That is who you are. That testimony, you must fight to keep it until the day of Christ. Ndokusaka Judah ati irwani kuti kuchengeta kutenda. It's part of kutenda, kuchengeta identity yako, kuchengeta estate yako yawakapiwa naMwari. Sezvakanga zvaitwa ngirozi dzakudzwa dzakada kuchengeta estate dzikaiswa kuri. Saka kana tichikuti iwewe usabvume kuti unzi ndiri mwana waguti, ndiye spiritual father wako. Chirida kuti usaende kuri maguri, usaende kuzvisungo. Ndiri muKristu, watoluza identity yako. Wakati uri muKristu nani? Who called you a Christian? Who made you a Christian? Hallelujah. Amen. Uri Methodist. Wakaitwa nani Methodist? Uri musalvation nani? Wakaitwa nani salvation nani?
Jesu akati kana watenda unoitwa musalvation army pavheshani waluza estate yako kare hausiwo kutanga. Example yevanhu vakaita sewe irimo. The angels, they came to know their first state. Saka chatinozoona nacho kuti avakaluza first state darkness. Ranonzi chiedza chakati chauya rima rakatadza kuchinzwisisa. Saka darkness is described in a very simple manner. Failure to comprehend the light. It is a sign that you have darkness inside of you. Are you sure? Again, verse 4, John chapter 1. In him was life, and the life was the light of men. Verse 5. And the darkness, and the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not. Kuti tizive kuti uri murima, tinoona watadza kucomprehend the light. Tikakuratidza vhangeri chokwadi kuti chegumi chakapfuura, unoti ndiri kutadza kuzvinzwisisa. Toti wakaiswa kurima, pane pawakarasikirwa nefirst estate, uchibva waiswa kurima. Saka nhau yacho unozori pake kuTesalonika uko yakunzi vasina kugamuchira rudo rwechokwadi kuti vaponeswe. Saka Mwari akavatumira mweya unokanganisa kuti vatende nhema, kuti vese vasina kugamuchira zvokwadi vagotongwa. Uri murima, chakakupinza murima, hauna kuchengeta identity yawakapiwa pakutanga. But kana waiswa murima unobva wasungwa, chazobata rimwe zuva cheni dzaunosungwa nadzo. Haungoiswa kurima bedzi, une wakasungwa kuti usatize kurima uchiuya kuchiedza, une wakatosungwa zvokuti hapana anokusunungura kurima ikoko akauya newe kuchiedza. Kana judgment day yakwana, so rufu rwakakuridza vakanga vakafa vakanga vari marua nehadezi ndobva vatongwa vachibva vaenda kudziva romoto runova rufu rwechipiri. Haleluya. Vasvitavadikana. Saka nhau yekochani iri kupuhwa futi seexample yekuti kana ukanga watadza kurwira kutenda kwakadiya kupuhwa vatsvene kamwe, uchawanikwa wakutevera mastrange flesh, zvinhu zvisingazivikanwe pakati pavanhu. Methodist right now as I speak, yana bishop wechingochani, the first lesbian bishop weMethodist, akagadzwa gore rino ra2017. Roman Catholic yakachinja commandment yekuti usachiva, ikati Mwari azodiudza Pope achitaura Pope Francis kuti pakacherwa ma10 commandments zvinhu zvakasa zvacomplicated sezvazvakaita, zvakacomplicated zvekuti Mwari akugamuchira ngochani. Saka mafata eRoma ari kuchatisa ngochani kutaura kuno. Murume ari kuenda kunochatiswa nemumwe murume nemaRoman Catholic priests. Hallelujah. Father, ndichitaura kudai, so I was working on a certain article last week, but one kwakafa one of the senior priests vanga vari kuAmerica veRoman Catholic, achinzi fata ye akafushira more than 160 cases dzakareizirwa mafata emuAmerica vachiita child molestation kana kuti child sexual harassment. Mafata echiRoma achibhinya vana vakomana vachiita chingochani nevana mamaina. Hapana singazvizive izvozvo kuti even as I speak now, vamwe cardinals ari muVatican ingochani. But takakatapuwa example yeSodom neGomora. Hande tinzwe verse 8. Kunyange zvakadaro,
vanhu ava pakurota kwavo Likewise also these filthy dreamers, varoti vanorota zvakasviba, reshona harina kuzvibudisa zvakanaka, vanorota hope dzinonhuhwa. Unoziva maparidziro aJudha anonaka. Hanzi vanoita mafilthy dreams, kurota zvinosemesa, zvisina kuitika zvichirotwa, but zviri filthy. Vanoita sei? Vanosvibisa nyama. They defile the flesh, despise dominion, and speak evil of dignities. Ukavanzi vachituka Satani, so unoti vane simba rekurwa naSatani. Izvo ruchiva rwekuvatambudza runotori mbeu yaSatani iri mavari. Vachitambudzwa namadhimoni avasingagone kukunda paupenyu hwavo chaivo, unonzwa vachiti da kudzinga madhimoni. Ndine gift yekudzinga madhimoni. Magaya daive nesimba rokudzinga madhimoni, dai akazvidzinga neupombwe rinomutambudza. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Iko kungofunga bedzi kuti munhu angaite mari nezita raJesu, unotori mweya wetsvina wemari. Amen. Wokuti ukabuda, you will see clearly. Jesus did not die so that I can make money. Amen. People had money before Jesus came. Amen. Jesus died so that you may be saved. Kusazviya izvozvo, unotori ne legion of demons dziri kukunetsa. But munhu akadaro vanoti uyai ndikukastei madhimoni. Vanhu vagotomupa mari, madhimoni agotobuda achiti murume uyu ane simba risingaite. Magaya ane simba risingaite. Mukamuitei muno, uchiri kutaura muno sei mamagaya? Ari mu-PhD madhimoni anenge achiti muno mune moto. Imagina bete riri mumoto so richidzamura. Kutsvaka ndiri kuita bete rikadaro. Kana richitsva bete rinongoti tasa. Ukatoona richitaura harisi kutsva. Izvo i-deception. The devil is a master at deception. Ava vambozviona kuti but kana muine moto muno, madhimoni ari kunyanya kuuya sei? Mangwana mangwana madhimoni anenge ari muno. Mune moto iri muno. Yes, verse 9. asi Mikaeri mutumwa mukuru, Yet Michael the archangel, nguva yaakarwa naDhiabhorosi, yes, when contending with the devil, akaita nharo naye pamusoro pomuviri waMozisi, he disputed about the body of Moses. Now, handisi kuona kuti mazviona here kuti pane mazwi maviri ari pavhesi 9 akanyorwa strategically. Michael was contending with the devil. The way to contend zvinongoroti paka paine gakava, paka paine kusawirirana, paka paine mhirizhonga, paka paine bope. But harisi kubuda pachena bope racho kuti paikandwa zvibhakera here, paikandwa mazhaba here. The right word ndeiro ranzi he disputed. Zvoreva kuti kurwa kwaakaita aikakavadzana naSatani. Havana kukandirana zvibhakera, havana kuve ne physical encounter, vakava ne verbal encounter, vaichinjana mazwi Michael naSatani. Ndoya ndasimukira guva raMozisi kwese kwatabva dada kunosvika ipapa zvekuti ku19 kwatakati tichasvika hatichatosviki. Unozonopedzisa wega because apa ndo pane nyaya yacho nevhesi 10 kuzasi vane vachingotsanangurwa vakomana vatiri kudzitirwe navava, but apa ndo pane nyaya yacho because takachinzi tiite contend, takachinzi irwai murwire kutenda kwakapiwa vatsvene kamwe. Izvi ndobva tati ane tinorwa nani ndobva ati kune vamwe varume, but takatsanyatsoudzwa pachena kuti tinorwa sei
zvikanzi dakupa example yemarwiro amunozoita yakatomboitwa naMichael achirwa naSatani. Vakatokontenda but vaikakavadzana, vaikurukura pamusoro pomuviri waMozi. Satani haana kuborwa naMichael vachikandirana zvipakero, vakakakavadzana. Ndewangu muviri ndotora unoudi ndewakwere iwe ndewakwere unoudi. Asi zviri kunzi ava zvavanoita vanotuka vakuru vachitaura zvinhu zvakashata pamusoro pezvavasinganzwisisi. But Satani chaiye akatombosangana naMichael zuva rakafa Mozisi. Haleluya. Zuva rakafani ndo pakasangana naMichael kutaura chokwadi. Kunze kweDaniel chapter 10 handina pamwe pandakambonzwa Michael achinzi akauya muBhaibheri. Munozondibatsirawo kana pane pamwe pandarasikawo. But ini ndiri kuti as far as I can remember now ndichitaura kudai hapana pamwe pandakanzwa pakauya Michael. It's very important. Musi wakambouya Michael musi wakanga watumwa Gabriel aine mhinduro pamusoro pekuvandudzwa kweJerusarema. Ari Daniel wakanga achitsanya nekunyengetera. Ndobva anonoka kusvika ndokubva azonotaura naGabriel naDaniel. Gabriel zvikanzi pana ndanonoka kuuya. Kubva musi wakafunga kuti unoda kunyengetera Jerusarema ndo musi wandakatotumwa nemhinduro usati watogotanga kutsanya. Koma kwenda 24 days musati mouya sei zvikanzi machinde ePezhia andibata. Ndatozotumirwa Michael ndiye auya kuzondinunura. Saka azongova pamba machinde ePezhia ndobva aita nawo amoti anovasiya but it's okay ndadzoka. Iyo ichada kubatikana kwezuva but ndoda kuti uone kuti Michael haawanzouya. Amen. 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 Hallelujah. Hawanzoita sei? Ukaona uya nhau yacho inenge ina Satani mukati. But izvozvo zvine zvazvaiparidza. Saka Michael musi wakafa Mozisi akambouya panyika panapa. Vakakakavadzana pamusoro pemuviri waMozisi. Yes. Wakatya kumupa mhosva namashoko okutuka. Michael akatya kumupa mhosva Satani namashoko ekumutuka. Does it not bring against him a real accusation? Pralishit akatya kudaro. Michael akatya akati no ina handikwanisi kudaro. Saka akati kudii Michael? Asi wakati Ishe ngaakurayire. Zvikanzi Michael akazoti kuna Lucifer, zvandava kutaura kwauri Ishe iwewe ndiye achakurayira. Iri ndinokutora muviri waMozi ndobva ndaenda nawo. Zvekutukwa kwako nekurangwa kwako zvinoda Ishe. Pakapainika transaction kakaitika ndakabva katsanangura pamysteries before creation. Yatakapadza 4 years ago takaipa subtitle kuti Genesis 0. Tikati musi wakadzikwa Satani achiuya pano akapromotwa achiuya panyika panapa haana kuramba ari a cherub that covered as he was before. He became a fallen angel, but as a fallen angel kudaro he became a prince. He became the prince of this world. He became the god of this world. Amen. Saka Michael ari akarwa naSatani kudenga achiri kunzi Lucifer akatodona pano. Havana kugona kuita a physical encounter vari pano. Because kudenga yave territory yaMwari uye Lucifer anga achiri ngirozi vanga vachiri pasame level naMichael. But Michael paakauya pano akauya kuterritory kwemuridzi. Saka Satani wakanga achitori Mwari ari kurwiswa nemwana wemumwe Mwari. Saka uya akati ndiri mwana handigone kurwa newe uri Mwari. Ini ndakuenda Mwari wezera rako
achadhila newe. Saka Paulo paanoti we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, rulers and powers, and spiritual wickedness in high places. Palisi rezvo zvaakati we wrestle, hapana zita raSatani. Amen. Because avesava vana vaSatana, madhimonana. Iye pache zvake hatisisu taidzitirwe naye. Akanga atorwiswa kara akatokundwa paKalvari. Musi wakadzina Jesu, it is finished. Aitotaura kupera kwebheto pakati paSatani naKristu yakatoitika kare. Jesu akatokunda akati yasarira vana yana mumari yatopera. Zvekuti iwe kuti unoda kundorwa naSatani hausi kuprova kuti une faith. Uri kutoredusa Kristu kuti akuda deliverance kubva kwauri iwewe. Because iye ndiye baba kwauri, anoda kundokurwira kumuvengi wake kuti iwe ugofamba zvakanaka. Saka rwendo kunorwa naSatani rwangarwirwa Jesu. Ndokusaka pasina record yekunzi pana akambedzwa naSatani pano, but Jesu paakauya Satani akamugadheri akatasangana level imwe chete, zvikatopedzerana zvikatoparadzana. Akatodzi away from me Satan, tonosangana kuKalvari. Zviri kunzika zvatomutaura. Saka kuti iwe unoda kurwa naSatani, iye mbune in person. Uri kutoti Jesu haana kugona kurwa, uda kumubatsira. Saka paJohn 8 anoti muri vana vaSatani nekuti munotaura nhema. Satani haana chokwadi maari, akanga ari muurayi kubva pakutanga. Kana achireva nhema anenge asina kukumbira, anenge achireva zvake ndandiye wenhema nababa vadzo. Saka chinosaka munyepe munotedzera baba wenyu Satani. Vana vaJesu vari kunzi vanatsei nezvokwadi nekuti shoko renyu izvokwadi. Saka kana isitautaura zvokwadi chikutedzera baba wedu, iwe kana uchidemba utedzera baba wako. Amen. Ndoza tichikana watendeuka uchagona kunyepa. Ndawabarwa kutsvaka nababa vezvokwadi, kwaSatani kadhoko waitaura nhema. Kucharamba uchitaura nhema sei iwe usisiri mwana waSatani. Saka kunyepa kuti uri mwana waMwari. Ndanhema wokuti kana kubuda madziri bvunzana pasati pako. Uri mwana waSatani here, uri mwana waKristu. Unotaura chokwadi here. Ukavhonderwa unotaura chokwadi here. Hallelujah. Saka tinorwa nemweya yemuchadenga, tinodzinga madhimoni, tinorwisa mweya yetsvina, cast out devils. Ndo mazwa aJesu paMark 16. Cast out demons. Hapana paakamboti fight the devil. Aiti devils zvireva kuti vana vaSatani, mweya yetsvina. Hallelujah. Saka Michael akati kuna Lucifer, Isha chakurayira, Isha chapedza newe. Zvanyorwa mubhuku yaJudhi, akazotendeuka Jesu adzokera kudenga. Atorwa kara akakunda. But bheto iyi haisi kunzi naJudhi irikuda kuzoitika, hanzi nguva yakafa Mozisi. Zvireva kuti bheto yakaitika paDeuteronomy 34. Ndo pacho pakanzi naMichael, Isha chakurayira. NdaMichael aiziva kuti Isha ari murodhi ari kuuya. Isha chadzina newe Satani. Ina ndingadhile newe. Naudzi kurwa newe dzina ari kudzivinga. Jesu ndo zvaari kuuya kuzoita. Saka ari kuprofita Michael kuti Isha achauya. Kana Isha auya achakurayira. Zvakataurwa parufu rwaMozisi. Ndo pakaprofitwa zvekuuya kwaIshe. Achizorayirani pamusoro pemuviri waMozisi. Ngatisimukei ndoya tasimukira. Pedzisai verse 10. Asi vanhu ava vanotuka zvavasingazivi. Vanotuka zvavasingazive. Napazvinhu izvo zvavanonzwisisa kubva pakuberekwa kwavo. Vanotaura zvinhu zviri natural, vachida kuzvishandisa pakuunderstanda zvinhu zviri spiritual. Vachaita sei? Semhuka dzisingazivi, vanoparadzwa pazviri. Vanoparadzwa pazviri. Zvinhu zvavari kutaura izvi ndo zvavachaparadzwa pazviri. Ichireva kuti condemnation yavo iri pavhangeri yavanopupura.
but until why contend for the faith which was once delivered unto you. But Michael, when contending, ilwai asi Michael achirwa, ilwai nevaruma, but the pamuno warangarirani, kuti Michael achirwa, akakakalaya, akaita sei Michael, akakakalaya, pamusoro pemuviri wa Moses, akati handigone kukurayira, Isha achakurayira. Hallelujah. Amen. Saka tuna kuti tinodzidza kuti chii chakaitika parufu rwa Moses. Handi pa Numbers 20. Numbers chapter 20 verse 10. Moses na Aroni, Yes. vakaunganidza ungano pamberi pedombo. Yes. Akati kwavari, Yes. ndinochinzwai imi okumukira Ishe, Yes. ko tingakubuditsirani mvura padombo iri here. Yes. Ipapo Mozisi akasimudza ruoko rwake akarova dombo kaviri netsvimbo yake, mvura ikabuda zhinji zhinji, ungano ikanwa nezvipfuwo zvavo. Yes. Ipapo Ishe akati kuna Mozisi naAroni, Moses naAroni vakadzi kudina Ishe, zvamusina kutenda kwandiri, hamuna kutenda kwandiri kunditsaura pamberi pavana vaIsraeri, kuti munditsaure pamberi pevana vaIsraeri. Yes. hamungapinzi zvamusina kutenda kwandiri kuti munditsaure pamberi pavana vaIsraeri. Yes. Hamungapinzi ungano iyi munyika yandakaipa. Hamungapinzi ungano iyi munyika yandichaipa. Yes. Ndiyo mvura yeMeriba, ndipo pamvura yeMeriba Kadesh hamuchapinza. Yes. nokuti vana vaIsraeri vakarwa naIshe. Yes. Akazviratidza kwavari ari mutsvene. Imi hamuna kundikudza muri vaviri, saka munofa. Moses naAroni musi wavakaudzwa kunzi munofa. Tsokorodzai verse 10 to 13. Ndiveregere chirungu. And Moses and Aaron gathered the congregation together before the rock. And he said unto them, Hear now, ye rebels, must we fetch you water out of this rock? Moses and Aaron gathered the congregation together. Saka vana vaIsraeri vakaunganidzwa padombo rakanga ranzi naMwari, tora tsvimbo unotaura nedombo. Takataura nawe. Kune vasingainzwisise mukaverenga maKorinde okutanga chapter 10 verse 1 to 4. Antu vaIsraeri vakadya zvokudya zvemweya, vakanwa padombo rakavatevera. Obva ati dombo iroro rakanga riri Kristu. Saka kuungana kwavaIsraeri vachitsvaga mvura padombo, kuungana kwavaJudha vachitsvaga ruponeso pana Jesu. Saka paakaunganidza vanhu haana kukanganisa, patakanga anzi tora tsvimbo unotaura nedombo. Tsvimbo inotsanangura ushe hwaKristu, tsvimbo inotaura mweya mutsvene. Saka paainzi tora tsvimbo unotaura nedombo, Mwari waida kuti azive kuti ruponeso rwuripo pana Jesu, patamu ruwane kana musina kutaura naye, uye musina tsvimbo, musina mweya mutsvene. Kaakasirike kutanga kuti vaite nyota vachida mvura vakaiwana padombo. Kekutanga akanzi tora tsvimbo unorova dombo. Kechipiri akanzi tora tsvimbo unotaura nedombo. Saka mistake yakanga iri yekurova iye anzi taura naye. Nekuti dombo raisafanira kurohwa kaviri, raifanira kurohwa kamwe chete. Musi waakarohwa wokutanga ari mudombo rakarohwa rikabuditsa mvura, aitsanangura kuroverwa kwake pamuchinjika achibuditsa ruponeso. But paakunzi tora tsvimbo unotaura nedombo, paakunzi kana aroverwa chamaakutsvaga ishoko rakadudzirwa, haacharoverwa zvakare. Maakungomirira mweya mutsvene, monotaura naye, anokupa ishoko reruponeso. Saka rakarohwa kaviri dombo. Mwari akati hauna kundikudza, saka hauchaenda kuKenani. Akaurayirwa kurova dombo pachinzvimbo chekutaura naye. Saka kurohwa kwaJesu pamuchinjikwa kwaida kuti kutipe ruponeso.
Kana taakuda shoko kuna Jesu akarovererwa, timurovere zvakare. Taakutoti Mweya Mutsvene tidudzirire mashoko akanyorwa muBhaibheri. Anorevei pamusoro paJesu akarovererwa? Nyasha dzaakawanisa vanhu pakurovererwa kwake ndidzo dzaachapa nadzo vanhu shoko rakadudzirwa kuburikidza naMweya Mutsvene. Haleluya. Amen. Saka pari kunzi akaunganidza vanhu padombo Moses. Ndokubva ataura achiti, must we fetch water out of this rock? Ndo chinhu chekutanga chaakaresva. Tokutorerai here mvura kubva mudombo iri? Ari manzwi ehasha. Nekuti kana mvura ichiburitswa kubva mudombo, haiburitswe naMozisi naAroni. Inoburitswa nedombo. Zviri kunzwika? Saka pakuti tokuburitsai here mvura kubva mudombo, topa here vanhu shoko reruponeso. Isusu murayiro navaprofita. Murayiro navaprofita ndo vakarepresentwa naMozisi naAroni. Aroni muprofita, Mozisi muprofita. Saka muprofita ndo unoparidza murayiro, muprofita anoprofita zvekuuya kwaKristu. Saka paanoti tokuburitsai here mvura kubva padombo, ari kuparidza kuti vanhu vachawana ruponeso kubva kumurayiro. Chii chakazoitika pavhesi 11? And Moses lifted up his hand, and with his rod he smote the rock twice, and the water came out abundantly, and the congregation drank, and their beasts also. Yakatobuda wena ateedzera pfungwa dzake kwete zvaarayirwa naMwari. Azvikudza akasateera murayiro waMwari. Mvura yakabuda, vanhu vakanwa. Nekuti kana vanhu vakauya kumagwaro vakaita zvavanofunga navo, vakaparidza zvavanofunga, vanhu vanotonwa. But vane vasina kunwa mvura chaidzo. Amen. Whether wataura naro kana warirova, mvura inobuda. Yes. But ndiyo here yanga ichida kupiwa vanhu naMwari? Kwete. Yavaida kupiwa here ifanira kuti Mozisi omira so otaura kuti dombo buritsa mvura. Vanhu vonwa mvura, vanhu vokudza dombo kuti saka dombo rinonzwa, saka dombo rinotaurwa naro, saka dombo rakachengeta mvura. Kwete kukudza Mozisi kuti Mozisi arova dombo rikaburitsa mvura. Akazokudzwa ndiMozisi, kwete dombo. Right, chii chakazoriwana pavhesi 12? Yes. Read verse 12. Ipapo Ishe akati kuna Mozisi naAroni, zvamusina kutenda kwandiri kunditsaura pamberi pavana vaIsraeri, hamungapinzi ungano iyi munyika yandakaipa. Nekuda kwokuti hamuna kundikudza, hamuna kutenda kwandiri, hamusi kusvika kuKenani. Mozisi akafoira kupinza vanhu kuKenani. But again, during the verse 12, and the Lord spake unto Moses and Aaron, because you believed me not, to sanctify me in the eyes of the children of Israel. Therefore you shall not bring this congregation into the land which I have given them. Ukaverenga vhesi zvakanaka, unoona kuti Mwari haana kutaura kuti Mozisi naAroni havapinde muKenani. Akati hamuchapinza vana vangu muKenani. Because the only method yaizopindwa naMozisi naAroni nayo yainge iri yekupinza vanhu muKenani. Kana vakundikana kupinza, naivo havachapinda. Nyamba patiri kuti Mozisi naAroni tiri kuti murayiro navaprofita. Ndo varikuudza hamupinze vanhu mueternal life. Mazuva aya ndeekurambidza murayiro, kuparidzira vanhu shoko ravanoponeswa naro. Wakarambidzwa murayiro ukadzi haukudze Mwari, nekuti murayiro hautengese zvakarayirwa naMwari. Murayiro hauratidze kunaka kwaMwari kuvanhu, hausvitse vanhu kuruponeso. Murayiro hauratidze vanhu nyasha. Murayiro unoudza vanhu kuti Mwari akaoma, nekuti kana musina kuchekwa mungapinde mutemberi yake. Haleluya.
ndo position yatichanobata nayo kurwa kwaMikaeri achirwa naSatani namashoko ekukakavara naye. Handipa Deuteronomy 32. PaDeuteronomy 32 tinononzwa Mwari achitaura kubva verse 48 pamusoro perufu rwaMozisi. Ndauya tinayo nderufu rwaMozisi, ndeguva raMozisi. Guva raMozi ndobva nenawo. Yes. Zvino Ishe wakataura naMozisi nomusi iwoyo Akati kudini? akati, kwira pagomo iri reAbharimi, Kwira mugomo reAbharimi, kugomo reNebho, pagomo reNebho, riri panyika yaMoabhi, gomo iri riri panyika yeMoabhi, rakatarisana neJeriko, rakatarisana neJeriko. uone nyika yeKenani. Chauchaita uchaona nyika yeKenani uri paMount Abharim, wakamira kuneso ndiyo Kenani yacho inai. Yes. Yandinopa vana vaIsraeri, Ndichaipa vana vaIsraeri nyika iyoyo, iyo yavo, ichange iri yavo kana ndavapa. Yes. ufire pagomo raunokwira, Wobva wanofira pagomo iro, ugosanganiswa navanhu vako, uchanosangana nevanhu vako, kwete naMwari. Kune vanhu Mozisi akaenda kudenga, iyo vhesi. Uchanosangana nevanhu vako. Mabhuru ako akafayo. Ndakati hakuna akabva Ijipita anopinda Kenani kunze kwaJoshua naKaleb. Musi wakanyunyuta vanhu. PaNumbers 13 vanyunyutira nyaya yenyama. Wakandinzwa here mushe Mozi? Ndakati vakabuda Kenani vakabuda Ijipita vanopinda Kenani vangani? Zvikanzi vakati Joshua naKaleb. Ndiwe Joshua? Zvikanzi kwete. Ndiwe Caleb here? Zvikanzi kwete. Saka waifunga sei kuti unosvika Kenani? Nekuti Mwari akanga ati kunopindwa naJoshua naKaleb. Patiri kutaura apa paNumbers 13 ne14 ndo pakataurwa kuti chakudzokaidza for 40 years hapana anopinda Kenani. Zvekurova dombo zvakazoitika paNumbers 20. Mwari anotaura kare mazita evanopinda, haana kumbobvunza kuti bati saka inopinda were. Akazosara orova dombo atova mugurupu revasingapinde but akasina kusvidzwa. Zvokuti ukachaka zvakanaka unoona kuti mhosva yaMozisi haisi yekurova dombo, ndeyekungoti Mwari anga agara asina plan yekuti anopinda. Ndosaka musi waakatorwa naMwari ari kuMidhia kwaaifudza mai kwai atezvara vake Jetro, haana kuchinzwa zita, akaramba achingodzi Mozisi. Iro riri zita reIjipita rinomhura Mwari kudenga, zita raakapiwa nekuda kwaMwari weNile River, nekuti Mozisi inoreva kuti akatorwa mumvura. Mwari anoti kana akashandira munhu waanoda kuponesa anobva muchidya zita. Mozisi haana kuchidya, akafa ari Mozisi. Akatoudza Mwari kuti ndinokakama, akadzirova wakadaro. Zviri kunzwika zvatiri kutaura? Hamuna kuzvinzwa nokuti amen zvokunyanya. Teerera. Ndati kudza kuna basa ndakaziteerera. PaNumbers 13 ne14 Mozisi anga asati arova dombo. Taverenga kurova kwake dombo paNumbers 20. PaMeribha Kadeshi ndo paakarova dombo akanzi hauna kundikudza, hauchapinza vanhu vangu muKenani. PaNumbers 13 asi Mozisi akatadzira Mwari, vaIsraeri ndo vakamhura Mwari. Haleluya. Vakati mama yakuita sei? Yakubohwa, rwendo rwakutirwadza. Mushure mekunge kwatumwa vasori vakaenda kunoshora vari 12, Joshua naCaleb vakati ivo taona vana vaanaki kuti vakakura asi Mwari unovaisa mumaoko medu. Vamwe varume 10 vakati aiwa tiri mhashu mumaziso evana vaanaki. Vakakurudzira rudzi rwese rwaIsraeri kuti rucheme kuna Mwari, ngatitsvage captain anotitungamirira kudzoka kuEgypt. Ndobva Mwari arova vanhu vachona ivo vari 10 vese achishandisa Mozisi. Mangwana acho vanhu vakava vachipopotera Mozisi, vakati kuna Mozisi wauraya vanhu vaMwari. Mwari akauraya futi vakanga vati Mozisi auraya vanhu vaMwari. Ndo musi waakazoti ndinopika nezita rangu, hapana ari 20 years and above anopinda muKenani.
ndichakudzungaidzai 440 years kusvika mese mafira murenje. Vana vakazvarirwa murenje muno matobuda kare ndo vachasvika kuKenani. Kusara kwaJoshua mwana wa Nuni naCaleb mwana waJefune ndo vega vakanzi vanopinda kuKenani. Mazwese andiri kutaura ndiMozisi aitaurira Israeri. Zvanzi naMwari muchaurayiwa mese kusara kwaJoshua naCaleb. Iye akakumbozvibvunzawo kuti koiningiripo repalisti revanoenda zvekuti Mwari anga asina plani yekuti Mozisi apinde. Amen. Musi wakataurwa mazita evanopinda Mozisi anga aripo. Ranga zita harina kutaurwa zvekuti kurova dombo yangaye kutongozadzisa tisugenga racho risingaenda. Anga agara asiri kuenda Mozisi. Amen. Tunzani vasaitika kuti wasonyatsozvinzwa here. Mwari akataura mazita evanoenda akatotuma Mozisi kuti vaudze mazita evanoenda. Rakare harisipo haana kuti pamusoro rangu risipo. Akatoudza vanhu kuti haano musamese muri kufa vanhu vakapinda itu. Iwo unonzani Mozisi? Saka usika palisti revanoenda hapana akambozvigaya. But takamira ipapo babasa kupwanya tinobva taona kuti Joshua naCaleb represent grace and faith. Amen. Amen. Zvobva zvareva kuti Mozisi zvaanoparidza murayiro zvinoreva kuti murayiro unototaura kuti vanoponeswa ndevenyasha nekutenga. Even iwo murayiro wacho usingapinde. Hallelujah. Amen. Zvinokururama kwaMwari kwakaratidzwa kunze kwomurayiro kuchipupurirwa nemurayiro. Iro vhesi 3:21. Saka murayiro wakatopupura kuti Joshua naCaleb vanopinda iwo usingapinde. But mistake yawo murayiro wakakanganwa kuti haupinde. Wakatanga kuudza vanhu vanopinda kusvika wafunga kuti unopinda. Iwo murayiro wakatanga kugata motikati tizava vanopinda ndikatadza kupindira. Hallelujah. Amen. Why did you say that to Bakadasi? Go on Moses. So go to verse 50, Deuteronomy 32. Ufire pagomora unokwira. Uchafira pagomora unokwira. Ugosanganiswa navanhu vako. Uchasangana nevamwe vanga vari mumurayiro vasina kuponeswa. Sezvakafa Aroni mukuru wako. Ndo mafira akaita Aroni kablazi vako. Muri kungofa zvakafanana. Kana uprista hwabviswa kamurayiro unosara here. Handiti shoko roti kana uprista huchichitwa nemurayiro unochitwa. Asi kachinochinjisa murayiro upristazve. Ndosaka Aroni akatanga kufanga kwete uprista. Chinotanga nechidyoka uprista. Zvozvoti zvinoratidza kubvisa uprista tobvisa kamurayiro. Unotaura sei? Yes. Sezvakafa Aroni mukuru wako pagomo reHori. Akafira paMount Hor. Akasonganiswa navanhu vake. Saka ukaitarisa nyaya yacho paMount Abarim ndo pakafira Moses. Aaron akafira paMount Hor. Vese vari vaviri vakafira pagomo. Hapana akafira pabani. Amen. Nekuti New Testament ndiro gomo reZion. Saka namuchitsvaga kuguma kwomurayiro munonozviona paNew Testament. Saka vese vaviri vanofira pagomo. Hapana anofira elsewhere kunze kwegomo. Ndosaka Jesu akanofira pachikomo cheGolgotha. Ndo pakanogumira murayiro ipapo. Yes. Nokuti makaita nomutoo usina kutendeka. Hamuna kuita zvinhu kwazvo idzo manje mhosva dzavo. Because you trespassed against me among the children of Israel at the waters of Meribah Kadesh. Yes. Nomutoo usina kutendeka kwandiri pakati pavana vaIsraeri. Pamvura yeMeribha paKadeshi. In the wilderness of Zin. Murenje reZini. Because you sanctified me not in the midst of the children of Israel. Nokuti hamuna kunditsaura pakati pavana vaIsraeri. Saka nauyo chiri kuramba iri yekuti Mozisi haana kukudza Mwari ari pakati pevanhu vaIsraeri. Nawo haisi domba. Amen. Nawo ndeye kukudzwa
kukudzwa kwaMwari. Ndaitarisira kuti iwe kana uri kutungamirira vanhu mufana unenge uchikudzaini, but hauna kuzondikudza. 5:45 dzaJohani, munzwe ichidutsirwa zvakanaka nemuridzi wayo, iye Jesu achitaura sematauriro aiita paDeuteronomy 32 akazvidzokorodza paJohn chapter 5. Mwari aida kukudzwa naMozisi, haada kuzokudzwa ndokusaka akauraya Mozisi. Mwari aida kukudzwa nemurayiro, hauna kukudza Jesu. Murayiro wakaparidzwa pakati paIsraeri, ndokusaka Mwari akazougumisa iwo murayiro wacho. Hauna kukudza Mwari. Wakanga uchidemonstratwa in the life and person of Moses. Character ya Moses ichiprofita character yemurayiro towards God. Yes. Musati ndichakupomerai mhosva kuna Mwari. Mumwe uriko unokupomerai mhosva. Ariko achakupomerai mhosva. Ndiye Mozisi. Wamakavimba naye. Ndiye akakupa mvura paMeribha Kadeshi, pachinzvimbo chekuti ini ndikupei mvura makazopuwa naMozisi. Yes. Nokuti dai maitenda Mozisi. Dai makanga muchindikudza muchibatsirwa naMozisi. Mungadai maitenda ini. Dai makatungamirirwa kukudzaini naMozisi. Nokuti iye wakanyora zvangu. Nekuti Mozisi aifanira kukudzaini. Haleluya. Tsokera kuDeuteronomy 32. Saka murayiro unofanira kuti uratidze vanhu kukudzwa kwaMwari. But vanhu havana kuona kukudzwa kwaMwari, vakatovimba naMozisi kuti akarova dombo achatipa mvura. Izvo mvura yake isingabvi kuna Mozisi yega, yanga iri mudombo. Saka vanhu vakakudza Mozisi vakati Mozisi atipa mvura. Izvo ndiMwari akanga apa vanhu mvura. Mwari akati hamuna kundikudza pakati pevana vaIsraeri, saka ndokuuraya. Yes. Nokuti uchaona hako nyika pamberi pako. 52. Uchaona nyika pamberi pako, asi haungapindipo panyika. Haungapindi panyika yacho iyoyo, unongoiona so. Yes. Amen. Nyika uchaita sei zvako, asi haungaite sei zvako. Saka ine dzavaHebheruka dzinoti vakaona zvipikirwa zviri kure vakazvikwazisa, vakatenda kuti vakanga vari vaeni navapfuuri panyika, asi havana kuzvigamuchira, vakazviona zviri kure. Shamwari dzinopfuta moto vhangeri dzida kutaurira. Saka ukada kuparidza murayiro so hauwane ruponeso, hauwane denga, unoriona riri kure but haungaripinde. Ukangovimba naMozisi haupinde muzoro raMwari. Kenani haupinde, uchangoiona uri kure. Saka pakati peNew Testament neOld Testament, Old Testament ine mabinocular, aunoona nyasha dziri kure. New Testament unenge utori munyasha dzacho dzine dzichionekwa nevanhu. Saka vanhu pavari kuramba nyasha vachienda kumurayiro, vari kuramba kupinda munyasha vachida kunotora binocular rekutarisa nyasha dziri kure. Kuenda mapiwa mukana wokupinda munyasha samukuru, mukuramba kupinda munyasha vachida kunobata binocular rekutarisa nyasha dziri kure. Iri kaguta rechagwa naAbhurahama ratapinda. Haleluya, haleluya. Budai muchengumi vamukuru. Budai musabata vamukuru. Budai kumitambo yechingwa chisina mbiri zomugoma. Amai kurusiyanai nemafirst fruits. Mune mapuwa binocular rekuona guta riri kure. Isu takaramba binocular isu. Tikati kana Isha atiratidza guta tiri padhuze, akatikoka muguta akatipindai, totopinda. Binocular sara inyaya. Saka wese akabata murayiro, akabata binocular, haasi muguta akutoriona riri kure. Handiyo nyaya ndasimukira. Tirina kukokuratidza bedzi kuti guva raMozisi riri pano, Mount Abarim, Deuteronomy 34 verse 1. Nguva yakarwa namaikoro naSatani pamusoro pemuviri waMozisi. Saka chatiinacho paDeuteronomy 32 tine place of death, tine assurance of death. What am I? Mount Abarim is an assurance of death. Amen. Mount Sinai is an assurance of death. Ukapata murayiro waona assurance yerufu wako, unofa pakafira Moses. Yes.
Zvino Mozisi wakabva kumapani okwaMoabhi. Yes. Akakwira kugomo reNebho. Akakwira pagomo reNebho. Handiti muchiri kuzvirangarira kuti Mount Abarim iri makomo eNebho. Yes. Pamusoro pePisga. Akakwira paPisiga. Pakatarisana neJeriko. Pakatarisana neJeriko. Mozisi ndo paakakwira. Yes. Ishe akamuratidza nyika yose yeGireadhi. Ndobva aratidzwa nyika yese yeGireadhi. Zvakanga zvanzi kwira paDeuteronomy 32 akazozviita paDeuteronomy 34. Paya akangonzi kwira. Mamunzwa achikwira here? Handiti akangonzi kwira paMount Abarim paNebho. PaDeuteronomy 34 ndo paakatozokwira manje. The action yekukwira yakaizoitika paDeuteronomy 34. But instruction yekuti kwira yakataurwa paDeuteronomy 32. Yes. Kusvikira Dhani. Yes. Akaratidzwa dzokeredza paverse 31 paverse 1. Akaratidzwa nyika yeGireadhi kusvikira paDhani verse 2. NeNaftali yose. Akaratidzwa Naftali yese. Nenyika yaEfraimu naManase. Akaratidzwa nyika yaEfraimu nenyika yaManase. Nenyika yose yaJudha. Ari kuratidzwa hwaro hweNew Testament. Zviri kutaura kuti mukaverenga murayiro, so Naftali munoiona mumurayiro, Judha munoiona, Dhani munoiona, Efraimu naManase, hwaro hweNew Testament. Zvichireva kuti mukaverenga mabhuku eOld Testament muchanonzwisa nyasha nekupamhamha kwadzo nyasha dzakaratidzwa murayiro. Kunyange iwo murayiro usina kudzwana nyasha dzake, but kupamhamha nekufara nekudzama kwenyasha, madimensions enyasha mumurayiro arimo, nekuti Mozisi akaratidzwa, haana kupinda muEfraimu, akaratidzwa Efraimu, Judha akaiona. Yes. Kusvikira pagungwa rekumavirazuva. Akatosvika kumagungwa rekumavirazuva, kusvika kuvaHedheni ndokugungwa rekumavirazuva. Akanosvika kuvaHedheni. Imediterranean Sea inotaurwa paya. Ndo inotaura vanhu chivapidza Ijipita kana Ethiopia kunyika dzavaHedheni akaratidzwa kupamhamha kwenyasha kuti hadzisi kuzowanikwa navaJudha bedzi, asi kusvika kumamenderekedzo kunowanikwa vaHedheni, nyasha dzinosvika ikoko. Yes. Nenyika yezasi. Yes. Nebani romupata weJeriko. Bani remupata weJeriko akariona. Guta reMichindwe. Guta reMichindwe. Inyasha dzaari kuona. INew Testament yaari kuona ndiro guta reMichindwe. Yes. Kusvikira Zoari. Kusvikira paZoari. PaZoari ndo pakakumbirwa naLoti achitaura nengirozi. Akati manditi ndibude Sodhomu ndokumbira kuti ndinozororera paZoari. Ndo paakadhakiswa navasikana vake, akabereka ana Benami, akabereka ana Moabi. Saka paZoari apa ndo panoenda vanenge vanunurwa. Maziso aMozisi akasvika paZoari. Iye paZoari haana kusvika, maziso ake akaona Zoari. Akati saka nyasha dzichapinda muZambia, nyasha dzichapinda muMozambique, nyasha dzichapinda muMalaysia. Munotitaurira kuti London ichawandirwa nyasha. Munotiudza kuti United Arab Emirates ichawandirwa nyasha. Munotitiudza kuti Burundi ichapuwa nyasha. Msadaro zvikanzi paZoari nyasha dzichasvika ipapo. Koinini zvikanzi uri kufira pano paMount Abarim iri paMount Nebo, ndo pauri kufa. Tinangoti maziso ako aone kunosvika nyasha. Zimbabwe ichapuwa nyasha zvikanzi home. Yes. Zvino akati kwaari. Ishe akati kuti ndiyo nyika yandakapikira Abhurahama naIsaka naJakobo ndichiti ndichaipa vana vako. Ndikakuonesa iyo nameso ako. Ndakuonesa iyo nemaziso ako. Asi haungapindimo. For the law and the prophets prophesied until John. Yes. Mwari wakataura kare kumadzibaba muvaprofita nemitoo mizhinji uye nemigove mizhinji, asi pakupedzisira kwamazuva Pauro wakadanwa kuti ave maapostora, wakatsaurirwa evhangeri yaMwari yaakapikira kare muvaprofita mumagwaro matsvene, inotaura zvemwanakomana wake akabva kurudzi rwaJudha panyama. Magwaro Yesaya, Hebrews 1:1-2, Romans 1:1-2,
Haleluya. Murero unoona kukwenda nyasha. But iwo murero uone nyasha. Yes. Ipapo Mozisi muranda waShe akafirapo panyika ya Moabi, sezvakataurwa naIshe. Akamuiga pampata panyika ya Moabi, akatarisana neBeth Peori, asi hapana munhu unoziva rinda rake kusvikira nhasi. Maita zvikanzi akamuviga pampata, and he buried him in a valley in the land of Moab, over against Beth Peor, but no man knoweth of his sepulchre unto this day. Zvichireva kuti Mozisi akafira paMount Abarim, akanovigwa muvhali iri munyika yeMoab. Zvichireva kuti Mwari akatakura bhodhi yaMozisi akanoisiya mumupata uri muMoab. Place of death ne place of burial zvakasiyana. Paricherechedzai nyika yakafira Mozisi, akafira munyika yeMoab, munoitwa zvinyangadzo zvechimbo chake. Zvikanzi hakuna munhu unoziva guva raMozisi kusvikira nhasi. Hakuna akaratidzwa pakaiswa mapfupa aMozisi. Mwari wakati uchasanganiswa nemadzibaba ako uri kufa. Zvichireva kuti Mozisi akaita sei zvake? Akafa. But chiri kunetsa irinda rake. Hakuna anoziva rinda raMozisi kusvikira tanonzwa Judhi achiti ariko ndi Satani. Pakavigwa Mozisi, Satani anopaziva. Akasvika. Satani akubva atobata mutumbi akati gaenda nawo. Dai asiri Michael akazoti facha. Korwenda kupinde bhodhi zvikanzi ndinoda kuenda naye. Iwe uri nazvo. Zvikanzi indatotuma bhodhi iyoyo zvikanzi unonyepa. Ndobva vakatanga kukakatirana so. Amen. Kusvikira Michael ari kunzi akatya kutuka Satani. Akati nyaya yemutumbi waMozisi Ishe achapedza newe. Ishe ndiye achakurayira. Ini ndinogotaura mutumbi waMozisi, asi Ishe achakurayira. Haleluya. Ishe achaita sei? Achakurayira. Ishe achakurayira Satani. Wewe uzotora mutumbi waMozisi unoudi izvo pane kunyorwa kuna Deuteronomy kuti hapana anoziva rinda raMozisi. Mwari anoda kutoudza vanhu murayiro kana ukanga waguma, hatifaniri kuzoona uchibatwa iwo muviri wacho, the physical act of doing the law. Unofanira kuvigwa panenge kuwana munhu anozoti ndiri kuteedzera murayiro. Ndokusaka Mwari akati kana tabvisa murayiro hapana anoona rinda remurayiro. 2:13 dzaVakorose. Rinda raMozisi riripi? Pampata weMoab. Unonyepa ipi? Ukunyepa. Regai ndikuudzei pane rinda raMozisi. Ndikuudzei pane rinda raMozisi. Teerera zvinuka. Zvinuka mudikana. Apa ndo pane rinda raMozisi. And you being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, and he quickened together with him, having forgiven you all trespasses. Verse 14. Blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to the cross. Handwriting irerewa murayiro yakaroverwa pamuchinjikwa, ndo pane rinda raMozisi. Pamuviri waJesu pamuchinjikwa ndo pane guva raMozisi, ndo pakaigwa Mozisi. Verengere Shona. Yes. Nemi imi makanga makafa pakudarika kwenyu, Yes. napakusadzikiswa kwenyu kwenyama,
wakakupai upenyu pamwe chete naye, akatikanganwira kudarika kwedu kwose, akadzima rugwaro rwakanga ruchirwa nesu pazvirevo zvarwo, akarubvisa irwo pakati pedu, akarovera pamuchinjikwa, akaparadza vabati namasimba, akavabudisa pachena, akavakunda mauri. Naizvozvo munhu ngaarege kuvapo unokutongai pazvokudya kana zvokunwa kana nokuda kwomusi womutambo kana pakugara kwomwedzi kana pasabata. Izvi zvichauya asi munhu ngaarege kuvapo unokutorera mubayiro wenyu namaune, nokuzviriripisa nokunamata vatumwa achiimba nezvaakaona. Nekuti Satani paaida kutora muviri waMozisi aida kuzozvizarura, oti kuna Ellen White, ndini Ngirozi Gabriel, batai Sabata mupinde denga. Idea yekubiwa kwomuviri waMozisi yanga isina muviri wacho chaiwo uri physical, yanga iri kutorwa kwomurayiro naSatani oenda kunouparidza. Ndoyakanzi Michael enda unomudzivisa umutaure kuti Ishe ndiye achaita sei, achakurayira. Nyamba kuuya kwaMaikoro kuparidza kuuya kwavashumiri vane zenge vatumwa vakaita sana Paulo, vachauya vachiti vaGalatia vekusafunga makavayiwa nani. Kana mukadzingiswa, Kristu haanga kubatsirei chinhu. Mune ndava kuti muite murayiro wese. Saka Maikoro unoparidza vashumiri vari kuuya kuzorayira vhangeri yaSatani, vati vanenge vachiti Ishe ngaarayire Lucifer, Ishe ngaarayire Satani. Jesu ndiye magume emurayiro, Jesu ndiye akagumisa murayiro. Anenge achinongedzera Ishe Maikoro, zvinongedzera. Amen. Chapter 2 yavaEfeso verse number 11. Guva raMozisi riri paKalvari shamwari. Naizvozvo rangarirai kuti imi vahedheni munyama, mainzi vasina kudzingiswa, naivo vanonziwo kudzingiswa kuri munyama kunoitwa namaoko, zvinoitwa iyo kunoitwa musina Kristu, muri vatorwa paushe hwavaIsraeri, muri vaeni pasungano dzechipikirwa, musina tariro, vahedheni, musina Mwari panyika, makanga musina Mwari vahedheni. Asi zvino muna Kristu Jesu imi makanga muri kure kare, makaitwa vopadyo neropa raKristu, makaswededzwa muropa raKristu. Verse 14. Nokuti ndiye rugare rwedu. Kristu ndiye akayananisa vaJudha navahedheni. Iye wakaita zvinhu zviviri kuti chive chinhu chimwe. And hath broken down the mid wall of partition between us. Akaputsa rusvingo rwapakati rwaiparadzanisa. Murayiro ndowaiparadzanisa vaJudha navahedheni, akauputsa sei? Zvaakaparadza munyama yake, having abolished in his flesh the enmity, even the law of commandments iwo murayiro wezvakarayirwa contained in ordinances, kuti asike ava vaviri vave munhu mutsva maari. Saizvozvo wakaita rugare, aite rugare saizvozvo, mazviita. Saka munyama yake ndo maakauraya Mozisi, munyama yake ndo makavigwa murayiro. Hakuna anoziva guva raMozisi kusvikira nhasi. Mazwi aya anyorwa muDeuteronomy chapter 34 verse 6. Hakuna anoziva guva raMozisi. Akanga achiita semazwi akanaka, asi mazwi akaipa. Nekuti kana vanhu vakasaona guva raMozisi, havatende kuti Mozisi akafa. Vanoti murayiro hauna kuguma. Kana kuchiti Mozisi akafa, tiratidzei guva rake. Saka tiri kusanga pane confusion yekuti vamwe vanotinoza chegumi, vamwe tinotedzera Sabata, vamwe toenda kumitambo, havana kuona guva rake. Ngauya kuzokuratidza guva raMozisi vanhu vake. Ngauya kuzokuratidza guva raMozisi riri paKalvari ufumi. Ndo pakavigwa Mozisi. Ndokusaka paMatthew 17 pakaonekwa Mozisi naEriya, vakanzi vakanga vachitaurana naye.
zverwendo rwekuchinjikwa. Vachibva ipapo vadzidzi vakashayiwa Mozisi naEriya nekuti vakanga vapinda muna Jesu, vakanzi vakunovigwa muna Jesu. Pakalvari ndo panoguma Mozisi. Haleluya. Satani haana kuuya Mozisi ari mupenyu, akauya pakanzi Mozisi afa. Akati Mwari atora mweya ndokumbira muviri, Mwari atora mweya ndipewo chitunha, nekuti Jakobho wakati afa akanovigwa Bheterehema. Josefa ofa akati kana makubuda Ijipita takurai mapfupa, musasiye mapfupa angu muIjipita ndapota, nekuti mapfupa aJose anotsanangura dzidziso dzemurayiro. Ngadzirege kusara kuvaHedheni, ngadziende kuNew Testament, dziende kunotsanangura vhangeri yemwanakomana. Muviri waMozisi uripi? Satani watora muviri waMozisi anoda kuenda nawo kupi? Anenge achida kunorasisa vanhu, nekuti Satani anoziva kuti akati vanhu uyai kun'anga, endai munojoina chiIslam, kune vamwewo vakadzungaira kusvikira ipapo. But rudende rwavanhu vachapinda mudziva romoto, vanhu vanoti tinonamata, asi vari kunamata vakabata mutumbi waMozisi. Mutumbi wamakabata una upenyu, mutumbi wamakabata una mweya. Ko makatora mutumbi makaupiwa ndani. Only the devil is dishing out a deceased man's body. Ndisatani menza akutambidza vanhu dzidziso dzemurayiro, waanonyatsoziva kuti hausisina upenyu, nekuti mweya mutsvene wakabuda muna Johani musi wakanyikwa Jesu mumvura achiita seari kubhabhatidzwa. So izvo anoda kutora mweya waakangaisa muna Johani, akati basa rako Johani rapera, ndiwe muprofita wokupedzisira womurayiro, ndaakugadzira hwaro wokuti vanhu vapinde murwendo rwokuenda munyika yechipikirwa. Ndidzosera mweya wangu wandakakupa zuva rakasanganikwa neni newe musi wakasvika Mariya kubva kwaErizabheta. Mariya aona Gabriel, Zakaraya naErizabheta vachidetseka kuti mudume mukadzi wangu mwana wemupenyu here, haasi kupfakanyika Johani, haasi kumubva. Asi Mariya unonzi achisvika akasvikoti kwaziwai, zvikanzi naErizabheta kombai vaishe wangu vanotsvakei kumuranda wavo. Izvo aitaura ndimweya mutsvene akanga ari muna Johani, ari kutarisa Jesu ari muno Mariya, ari kuti ndiishe wamauya naye anotsvakei kumuranda wenyu Johani. Vakanga vachitaurira navari mumatumbu. Jesu ari mudumbu raMariya, Johani ari mudumbu raErizabheta. Ndaikambenge yaprofitwa pa 25 dzaGenesis. Zvikanzi mudumbu raRebheka mune matwins. Mukuru uchava muranda womudiki. Saka Johani akanga ari 6 months older than Jesus. Saka pari kunzi mukuru achava muranda womudiki, paitoprofitwa kuti Johani achaita muranda waJesu. Kunyange zvazvo Jesu wakanga ari mudiki panyama, asi waizoshumirwa naJohani. Tasangana vari mumatumbu akasiyana. Ngatifambe zvishoma, but nawe tinayo tofanira kuipedza. Tinoipedza tichikuratidza kuti Satani haana kugona kubata Mozisi achiri mupenyu, nekuti anga asingagone kumuabhusa. Anoabhuswa kana afa. Dambudziko rese rinosaka vanhu vateere murayiro, vaite sevanoteedzera murayiro, vachishumira kuti vave vadzidzisi vomurayiro, rakonzereswa neJude verse 9. Akati ndipei zvangu Deuteronomy na Exodus na Levitico na Numbers na Genesis, ndigopota ndichiitisa vanhu mabasa emurayiro. Zvikanzi naMwari, Michael, uri kuitei? Zvikanzi hapana. Zvikanzi ndoenda unondinunurirawo muviri uyo ndouda. Muviri waMozisi ukapinda mumaoko maSatani. Muviri waMozisi ukapfuurira mberi kuti Satani auhwina kudai. Hapana anoponeswa mwanangu. Michael achisvika akati ndatuma zvangu but handigone. Inoda Isha amene.
ndoyo akavava akati tsumo yandinonzwa ndei pa18 dzaizike zvikanzi munotaura muchiti vanhu madzibaba akadya mazapirika vana vanonzwa uguku but imi ndimakaitaura kapa20 dzaexodus mukati musagadzira vamwari vakaumbwa ndiri mwari ane godo ndinorova vana kubva kurudzi nekuda kwezvitanzo zvemadzibaba avo kubva kurudzi rwokutanga kusvika kune rwechitatu nerwechina maakutsiura sei israeri kuti inotaura kuti madzibaba akadya chii mazapirika vana vanonzwa uguku ndimi makataura kuti munoranga vana nekuda kwezvii zvemadzibaba zvikanzi nguva inoyendo zvinotaura izvi ndinopika neupenyu hwangu izvo paakati neupenyu hwangu ari kutaura kalva ndopaakapika neupenyu hwake akati mweya unotadza ndounofa akusisina mwana acharangwa nezvitanzo zvevabereki vake womberera jesu maoko saka ukavanzwa vachiti generational case havana kurangarira kuti akati neupenyu hwangu vatora muviri waMozisi ukangonzwa vanoti generational case vatakura muviri waMozisi ndapakataurwa kuti vana vanorangwa nekuda kwezvitanzo zvemadzibaba yakanga iri paExodus 20 kubva pavhesi 4 ndopakataurwa murero iwoyo but mwari akazozvichinja akati neupenyu hwangu ndochinja mutemo iwoyo hakusisina mwana anorangwa nezvitanzo zvevabereki vake kana kuina akaorera munhu kumusha kwedu ndava muna Jesu hakuna chinouya hatirangiwo dzakaitwa nemadzibaba kana kuina akanga ari pfambi hakuna chinoitika nezvekwake takapinda muupenyu hwaKristu we are preserved in Christ ukavanzwa vachitaura zvemagenerational case ibva watoziva kuti muviri wamhozi wavaba vane mweya wasatani ndoyandasimukira shamwari hanzi akatishe ngaakurayire ana kurwa naye nekarati akaita nharo negakava dzemagwaro akati inoda mavhesi yauri kuita isatani haisi kumboda kuti utaurire ndini haisi kuda kuona ngirozi haisi kuda vakwira gomo iri kuda dispute yemagwaro magwaro anoti Jesu akafa murayiro ukaguma magwaro anoti murayiro hauponesi munhu magwaro anoti ndinoudza sungano itsva zvakanyorwa zvinouraya wakuita dispute nasatani pamusoro pemuviri waMozisi unoita dispute kana uchirwira kutenda unenge uchiita dispute pamusoro pemuviri waMozisi saka tambotaura kuti pavhesi ya3 na4 pataurwa zveprosperity gospel pavhesi 9 pabva patsanangurwa yemurayiro kana muchirwa munorwisa prosperity gospel morwisa murayiro ndo marwiro anoita inobva atopera zvinhu akati rwai achibva ati munorwisana nevarume vanoparidza prosperity gospel nevanoparidza murayiro ndo vamunorwa navo akaita dispute saka ngativerengei vhesi imwe chete just one timboona vamwe vakakakavara nasatani pamusoro pemurayiro mabasa 17 vhesi 1 inzwa takuverenga rechirungu. Now when they had passed through Amphipolis and Apollonia, they came to Thessalonica, where was a synagogue of the Jews. And Paul, as his manner was, went in unto them, and 3 Sabbath days reasoned with them out of the scriptures. Hallelujah. And in Acts chapter 15, to know them a dispute, verse 1 again. And certain men which came down from Judea taught the brethren, and he said, except you be circumcised after the manner of Moses, you cannot be saved. Verse number 2, when therefore Paul and Barnabas had no small dissension and disputation with them, they determined that Paul and Barnabas and certain other of them should go up to Jerusalem unto the apostles and elders about this question. Verse 3. And being brought on their way by the church, they passed through Phoenicia and Samaria,
declaring the conversion of the Gentiles, and they caused great joy unto all the brethren. And when they were come to Jerusalem, they were received of the church and of the apostles and elders, and they declared all things that God had done with them. But there rose up certain of the sect of the Pharisees, which believed. Saying that it was needful to circumcise them and to command them to keep the law of Moses. Verse 6. And the apostles and elders came together for to consider of this matter. And when there had been much disputing, pakakagavarwa kwazvo. Siyana ino muviri weMozisi. Mozisi akafa. Kutori kupfukundura. Saka uri kuona here kuti Mwari akaviga Mozisi. But Satan akazowana kwaine muviri weMozisi. Amen. Zvichiro kuti Satan akapfukundura muviri weMozisi. Amen. Muri kupfukundura kamuviri weMozisi. Muri kupfukundura muviri weMozisi. Moses wabina hana kufa here Moses. Mauwana kupa muviri weMozisi wabina. But isu tinoziva kuva Moses. Amen. Tikaona Jesu akaroverwa so kuti ndo makafira Moses. Ndo makaparana Moses. Ndo makavigwa Moses. Isati chakaMozisi akavigwa muna Jesu. Takutodzidza Jesu akaviga Moses maari. Hallelujah, hallelujah. Takuti muna Jesu imi makanzi makarovera gwaro rezvirevo zvaipesana nesu. Yes. But Jesu haana kubvunzika ari paKalvari akatora nyundo akarovera rimwe bepa so zvinongonzi akarovera. Kuna secret yake. Secret iri kusaka vanhu vanetsane. Pari kungonzi Jesu paakaroverwa akadzima gwaro akaroverera pamuchinjikwa rezvanga zvakanyorwa zvichipesana nesu. KuvaEfeso zvinonzi akadhistroya kuvengana remurayiro wakarayirwa nezvirevo zvavo munyama yake. But hapana mapanganirwa kuti law of Moses. Law of Moses pamuviri wake. It is a mystery. Amen. It is what? A mystery. So vaiti vari kurovera Jesu wena izvo vairovera murayiro waMozisi. Ndo wavakarovera. Hallelujah. Ndo pane nawo guva raMozisi rakaitwa secret. Only vasanangurwa ndo vanoriziva. Amen. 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 But kana musiri kubonga nevasanangurwa muchapfukundurirwa naSatani ouya nawo oti bvisai cheguru iro shoko richiti murero wakapera. Murero Mozisi akafa. Wamuona kuti Satani zvadzakanga akashaya saka afukundura. Vakufukundurei. Satani ndiye anoziva pane guva raMozisi. Mwaja haarizive. Amen. Pachinzvimbo chekuti Satani atore mwaja kunoratidza mwaja kuti apa ndo pakafira Mozisi anopfukundura otakurira mwaja chitunha chaMozisi. Saka mweya mutsvene zvaari kuita ari kutora vanhu kunoratidza pakavigwa murero pamuchinjikwa ndo pakapera murera ndo pakavigwa Mozisi ndo pazvakapera zvesabata cheguru chakabudirira kana muchibva apa muchiita mberi ndokunodzidzwa vhanire nyasha kana uina mweya mutsvene unounzwa so woratidzwa ndo pakatsakatikira Mozisi. But kana uina mweya utsvene unovigirwa muviri waMozisi unonzi takuigira. Handiti unoda kuvhurwa mawindow ekudenga ichi chegumi ichi. Saka urikufamba uine madzudzwa ezite usimete. Ndiri faithful tither. Chitunha chaungatakura chaMozisi. Amen. Irwai murwire kutenda kwakadeya kupiwa katsvene kamwe. Amen. Ndo marwiro acho unoita dispute pamusoro pemuviri waMozisi. Now yatohombe iri kutangira pamuviri waMozisi nepaprosperity gospel ndo pane kurwa kwacho kwese. Ana Paulo vakasvika pakufa vachingokakavara benzi against the law. Ukasagona kuziva nhau dzemurayiro kuti unodzimbisa sei kutenda kwako uchafirira murenje ndo maunofira.
Ndavarume 10 vakati vana ngavahombe ndo vakaita kuti Mwari azoti hapana anopinda Kenani. Iyo 10 iri namba yemurayiro. 2 ndo vakanzi vanopinda kuti havanoparidza nyasha nekutenda. Murayiro ndo wakaurayisa vanhu vese vakafira murayiro. Vakanzi vese vatenda varume vari 10 kuti Kenani nevarume vaanaki vanouraya munofira murayiro pese ndopika nezita rake. Ukatenda murayiro Mwari anokupikira chinhu wani haungapinde pazororo rake. Saka 3:15 avaibhero ndavapiko vaakapikira kuti havakapinde muzoro rake havasiviri vakanyunyuta. Chapter 4 vati shoko ravakanzwa havana kurivhenganisa nekutenda. Haleluya. Yanzwika here. Saka vese vakuparidza murayiro vari kufamba nechitunha vakafukunurirwa muviri waMozisi. Secret paruponeso ndeyekuudzwa pane guva raMozisi. Amen. Mozisi akavigwa, hakuna anoziva guva rake. Vanhu vakanga vachifamba naMozisi vese vanga vasirivo vadyi venhaka, vanga vari mucherechedzo wezvakanaka zvaizouya. Nauye kuti Mozisi akavigwepi yaitozoudzwa kuNew Testament. Amen. Saka yakatozotaurwa naPauro achita kuti no murayiro wakatsakatikira pakaugara. Saka ndo pakavigwa Mozisi kuti Saka Thomas akati hatitende kuti amuka kana ndisina kuona mavamba. Izvo Thomas achita saanodhauta aiti ndakuona kofini zvipipiri zvekofini raMozisi zvozoona kuti Mozisi akafa zvichikwani. Jesu akatitarisa uve unotenda usave usingatendi. Vakakomborwa vanotenda vasina chavaona. Chaidhimandi mukuonekwa naThomas death certificate kana burial order yaMozisi kuti yaJesu. Vakadzi vachienda kuguva rake zvinonzi vaitaura naMaki 16 ndianiko uchanotikurukurutsira dombo. Vachiona ngirozi mai Maria Magadharena vakadzi munotsvagireiko mupenyu pakati pevakafa. Asi John akanga achitaura pa1940 zvikanzi no guva rakavigwa Jesu rakariri nyowani manga musina mumwe wakambovigwa imomo. But ngirozi ichitaura naMaria Magadharena yakati unotsvagirei mupenyu pakati pevakafa. But guva inowanika iri vakafa ndevananizwa kuti wamasi kuziva here kuti muguva raMozisi muno mune nhau dzaMozisi muno nokutsvaga Jesu mupenyu uchitsvaga pakati pevakafa. Atisane naye tamunomoikwatoa dzakaoma. Haleluya, haleluya. Nauye rufu rwake pane tsamba dzaMozisi dzeburial order yaMozisi. Amen. Haleluya. Uri pano ere chamonyanya kusimbidza roko rwako. Guva raMozisi ndori kusaka vanhu vabvise chegumi. Hapana anoriziva. Ukaona waziva guva raMozisi waitirwa nyasha wararama. Hanzi vachaparara semhuka dzisina muragariro. Vanani avo vakatambidzwa muchitunha chaMozisi. Satani akati matora mweya tipei mutumbi. Mwari akati nemutumbi wacho tinouda. Tichaparidza sei nyasha kana ukasara nemabhuku emurayiro? Tipe mabhuku emurayiro. Hatisi kuda kuti mabhuku emurayiro kuti titeedzere murayiro ayo. Toda kuti tiratidze vanhu pakatsakatikira Mozisi. Toudza vanhu kuti Mozisi haapinze vanhu muKenani. Toudza vanhu kuti Joshua ndiye aizopinza vanhu muKenani kana Mozisi afa. Pedzisai verse 7 ne8 ne9 yaDeuteronomy 34. Yes. And Moses was 120 years old when he died. His eyes was not dim, nor his natural force abated. Yes. Anga achakasimba. And the children of Israel wept for Moses in the plains of Moab 30 days. So the days of weeping and mourning for Moses were ended. Akapera after 30 days. And Joshua the son of Nun was full of the spirit of wisdom. For Moses had laid his hands upon him, and the children of Israel hearkened unto him.
and did as the Lord commanded Moses. Saka chisaka inobva tatheteza akanyarara. Akati chakuchema Mose. Moses apedza 30 years akati right. Mazuva ekuguma kuchema Moses apera. Ndakuchitanga kutungamirira vanhu muKenani. Vatatanga kuparidza zvinozi vanyengeri vanyori vaFarisi. Ndanzi ndini Ishe weSabata. Moses akakuti nyorai tsamba yekuramba mukadzi aiona kuoma kwemwoyo wenyu kubva pakutanga zvasina kudaro. Saka Moses akatadza zvanzi kubva pakutanga from the beginning zvasina kudaro. Akati from the beginning and from the beginning zvasina kudaro. Nyamba iye ndine beginning wake asi ndine beginning kubva pana beginning hazvina kudaro. Tsamba yekuramba zvakatotangwa naMozisi. Mozisi ndimabara. Saka umushora Mozisi kanzi akafa ndakutokuchera. Ndichipa Mozisi ndakupedza ndakutorwa pasi nevhangeri. Asvika paKalvari ndobva apedza zvetestamende yedu yasha ndobva yatanga. Ndozvati chimiro yemwe yamucheni mozoparidza shoko rangu. Shoko rangu paridzwa rare yasha. Ko Mozisi ari zvakati. Mozisi akafa kudhara takatomuchema Mozisi. Mozisi akachema kudhara. Haleluya. Amen. Dambudziko rako hauna kuziva kuti Mozisi akavigwa kupi. Saka ukufamba wakadengezera chituna. Chimuhiro. Hanzi Julius Part. Takachengetwa naiye Mozisi. Chengetwa na Mozisi. Chituna ichi. Akashaya Mozisi. Mamuona kupi mtupi wake? Hatakuona. Makuona Satan. Only the devil is preaching the law. Ukaona kuna chiparidza murai. The Satan aruparidza. Nekuti Satan ndiye akanga ozotora muti waMozisi. Ukangoparidza bedzi kuti bisaichegumi mune mweya waSatan. Ndosaka akati makaroiwa nani imi vaGaratia. Haleluya. Simudza ruoko rwako. Thank you Jesus. Tinokutendai. Shoko renyu rinoparidzwa nemutoo wakadai. Tinokutendai. Moses wakafa. Hapana anoziva guva rake. Shoko rake kusvikira nhasi. Imi ndimi munonzi nhasi. Saka kana imi mauya taakuziva guva raMozisi kuti imi ndimi makaviga Mozisi mamuri kuti vanhu varege kuona Mozisi vazoona imi. Vanhu vakauya kuvhangeri yenyu havachaona murayiro, vanoona mwanakomana. Kubva mubhuku dzemurayiro tinokutendai Jesu neshoko rakadai. Tinoda kuti tirwe kutenda kwatakapiwa kamwe chete, tichirangaridzwa nezvevarume vanouya vachiparidza vhangeri yeutere, vanouya vachiparidza vhangeri yemurayiro. Shoko rati vachaparara semhuka dzisina murangariro. Kunzwai nekusingaperi imi makatiita rudzi rwenyu. Tichadzidza nezvaJesu kubva mutsamba dzemurayiro. Hatisi kumbofa takadzidziswa murayiro. Mozisi wakafa nekuti haana kukukudzai, asi Kristu wakakufadzai mukapupura kuti munofadzwa naye. Ndiye watichatevera. Tinokutendai. Amen. Haleluya, haleluya. Jesu maombi. Kristu tinokutenda.